Baba, tinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Maite henyu Mwari makakodzera kupuwa mbiri. Ishe, tinodzoka pachigaro chemusa tichikumbira nyasha dzekumusoro kudenga. Tinotenda ukuru hwenyu Ishe Kristu. Baba, ukuru hwamakadana pamberi pedu, mukaunza Ishe Kristu nyasha huru dzekuti Ishe Kristu kudei tikunamatei mumweya nemuzvokwadi. Mwari, tinotenda nekuti muri Mwari vanotida, muri Mwari vakatirangarira tisati takuzivai, mukagara nesu Ishe Kristu, mukatita vatsvene Ishe Kristu. Mwari, tinokudza zita renyu Baba panguva ino. Maita henyu Mwari samasimba, ndinotenda. Ndimi Mwari Baba makasika denga nenyika, muri Mwari vanorangarira vana venyu Ishe Kristu. Tinotenda Mweya Mutsvene, simba renyu Baba rinogara nesu. Tinokumbira Mweya Mutsvene Baba kuti utitungamirire pashoko ratichanzwa. Ndinotenda tsitsi dzemweya Mutsvene Ishe Kristu Baba dzinobata patiri, ndichitenda simba renyu Baba rinoramba Baba richitaura nesu. Mwari, makakodzera kupuwa mbiri. Tinotenda, ndinonamatira Ishe Kristu mhuri yangu, mudzimai wamakandipa, vana vamakandipa, amai Esther Prince nevana Ishe Kristu vatanhatu vamakandipa. Ndinokumbira simba remweya Mutsvene Baba kuti rive rinogara mukati menyama yavo. Ndinokumbira simba renyu Baba kuti rive rinogara nesu nekusingaperi. Nyika Baba ngaive inoona ruoko rwenyu pamusoro pemuranda wenyu ini Apostle Michael Gabriel Prince. Ndichitenda nekuti muri Mwari makandirangarira, mukagara neni, mukandiropafadza Ishe Kristu Baba, mukaropafadza upenyu hwangu Baba. Ndinonamatira Baba ropa rangu ramakandiropafadza naro Ishe Kristu. Mweya Mutsvene, garai neni, musandisiya ndiri ndoga Baba, rambai muineni Ishe Kristu. Munotendwa nekusingaperi. Ndinonamatira vana vangu vatanhatu, Brian Samantha, Sean Shalini Mapatya makandipa, Samuel Prince muzodzwa waMwari wamakazodza nemweya Mutsvene nerugotwe rwangu Ishe Kristu Baba. Sue Prince, Mwari makakodzera kupuwa mbiri nekuti Baba munotendwa kubva zvino nekusingaperi. Tinotenda muri Mwari Ishe Kristu vakasika denga nenyika. Rambai muchibata nesu, musatisiya tiri toga Baba vangu. Maita henyu Mwari, Mwari samasimba, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, muri Mwari Baba vakatiropafadza. Mbiri yekumusoro kudenga Baba ngaive inozorora pamusoro penyama yedu. Tinotenda Baba vana veDSCC Dunamis Assembly of Christ Church. Ndichitenda Mweya Mutsvene wamakadai kuisa pavari vese vari kumatunhu akasiyana-siyana nyika yose. Mwari vainavo vabatsirei. Ndinonamatira Baba basa raMwari Ishe Kristu ramakaisa pamusoro pemaoko angu Baba, kundive ndinopupura zvokwadi yekudenga Baba. Maita henyu panguva ino Baba, ivai nesu Ishe Kristu, mutitungamirire, musatisiya tiri tega Baba vangu, rambai muchitaura nesu. Mweya Mutsvene mwarakanaka Ishe Kristu Baba, tinotenda mbiri yekumusoro kudenga chivai nesu Baba, kudziwai Baba nekusingaperi. Mwari, maita henyu panguva ino. Tinotenda simba renyu Mweya Mutsvene, maita henyu, munokudziwa Baba nekusingaperi. Mbiri kumusoro kudenga Baba, nekuti nhasi taberekerwa muponesi. Muri Mwari makatisika tisati takuzivai. Mwari samasimba, ndinokutendai. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Hey prodinai, shei prodinai, doste kodi ade brodinai. Leisha pridi kozi dai prodinai. Tei pro, Mwari makanaka munokudziwa. Tei pro di kozi dai sidi brodinai. Pridi kozi dai dai prodinai. Mwari makanaka Ishe Kristu. Chivai nesu Baba, taurai nesu. Maita henyu Mwari. Tei pro di kai. Shapridi kozu dai de brodinai. Tinotenda, tinokudzai nekusingaperi. Tinotenda Mwari wangu. Shabridi kodi dai sidi dai prodinai. Tei pro di kai duste kodi adi dai prodinai. Tei pro di kozi dosi dai prodinai. Jase kridi edi prodinai. Meisa deshte kala sidi kodi edi prodinai. Tei pro di kai. Leisha desa de bridi edi bonas te kala sidi kridi edi prodinai. Lady Predi calls you die, she die Prodi can die. So the Prodinai, she does the Predikai.
Medicals and dash and those in the pretty candy and the pretty night. Pay the poor, shall the set the pretty night. Life shall secrete the pretty night, those to preach the night, the pretty night. Don't pretty kai, shall secrete the pretty night, shall not pretty night. Tempo, Mari Makanaka, Kuzuai Nekusinga Peri, Binikum Sorogudenga, Nasita Bereke Wamponesi, pay pie, shall the separate night. Ishewangu ndilo tenda makanaka yenyu baba kuziwai muyamchene baba chitaura inesu tauyamba chigaro chemutsa chigaro chotembere yenyu nekundiwo nyama yenyu baba tinokutendai ndimi baba makataridza mufananidzo kuti baba tikamire kwamuri mucharopafadza nyama dzedu chivai munozarura njere dzedu muyamchene muye munotaura nesu simwari samasimba ndinodana muyamchene pray shada pride die to shada bread die. Father, we thank you. We bless your name. We honor you. We worship you. We magnify your name. All over the world, we speak the grace, the might, power, the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Israel. Father, we thank you. Hey, proud in eye. Shut up, proud in eye. We thank you, Jesus. In the name of Jesus. You know, Shingamizai Mama, Maskati Anas. Amen. Maskati akanaka apostle maskwera say. Maskati akanaka kuwana vedia isisi kose kwa mwe kumatiba na NEMADZINZA. Nokwa sehemu stara Jesu mchite amen. Hallelujah. Nokwa sehemu stara Jesu mchite amen. Tinotenda. Dai mwari wamene nyasha dzavo nekuwadzana komwe yamusvene zvanga zvagara nesu kubva zvino nekusingaperi. Nyasha dza Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba, kuwadzana kwamweya mutsvene dai zvanga zvava nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Ndotenda. Nyasha dza Jesu Kristu ngadzive nesu. Nasi Mwari vatita zvakanaka. Tichanzwa mweya mutsvene uchipupura kwatiri. Tichanzwa simba ravo richitaura nesu. Simba ravo rigotitungamirira mune zvese. Nasi tikuparidza pamusoro pedhimoni rengozi, mweya yaVaJudha. Tichanzwa mashoko anotisa kudenga. Dai Mwari vatiropafadza kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Tinoda kutenda mama mweya mutsvene simba ravo ravanotipa. Ndoda kuti Mwari vatite zvakanaka. Tizarure magwaro edu kubva kutsamba yaMateyo chapter 13 tigovhura ndima imwe kuna Mark chapter 6 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 5. Tichazovhura futi imwe ndima kubva kuna Luka chapter 4 kubva pavhesi ya 16 kusvika pavhesi ya 30. Mwari wamene vatite vatsvene kwazvo, vatigonese tigozonzwa mashoko makuru anobva kuna Jeremiah chapter 7 kubva pavhesi chapter 26 kubva pavhesi ya 7 kusvika pavhesi ya 16. Tinzwe mashoko anisa kudenga. Dai Mwari vakuitai vatsvene kwazvo vana vaMwari nekusingaperi. Tinotenda. Mwavapere mudikani. Amen apostle. Tinotenda. Dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Dai Mwari vatigonesa nemharidzo ichaparidzwa uye neshoko guru raMwari ratichanzwa. Mweya mutsvene uchipupurirana nesu kuti isu zviro kwazvo tiri vana vaMwari. Saka Mwari wamene ndiye woga anoziva uye ndiye woga murevereri wemweya yedu, ndo woga anotigonesa, ndo woga Mwari mutsvene. Hatina rimwe simba ratingagona kuisa pavari Mwari kunze kwavo ivo Jehovha. Saka Mwari vachatitungamirira mama, vagotipa masimba makuru, vagotibetsera kuti dai zvose zvatinoshuvira, zvose zvatinokumbira kuti zvive zvinozadziswa matiri zvizadziswe. Naurangarirai kuti padhimoni rengozi pataibata nyaya dzakati wandei, takabata ndima dzemweya inobata vanhu zvikurusisa rudzi kusingagoni kugamuchira ropafadzo yaMwari. Saka Mwari wamene ivo Jesu Kristu ndo mbumbu chena, ndo bukira nyoro rakamera kumendekedzere rwizi, uye ndo Mwari vanogona kutibetsera kana tikagona kumira tichitenda mavari. Uye havagoni kutisiya tiri toga, nokuti mweya iyi yakabata vaJudha yakanga yakasimba kwazvo uye ichivawisira kusvina.
Mweya yaVaJudha haina kungobata kuOld Testament chete, yakabata kana kuNew Testament. Ndo mashoko andati tigozomanzwa achiverengwa dziri tsamba kana nhoroondo yezvakaitwa kwavari ivo Ishe Jesu Kristu. Saka hazvifaniri kuti zvitityise isu, uye hatifaniri kuva tinovhundutswa newakaipa, nekuti wakaipa akauya akatsamwa kwazvo. But chatinoziva ichi ndechekuti ivo Jesu Kristu vakauya vakararama iri nyama, vakamuka nezuva retatu, vakamira nesu, vakava vanokwidzwa kudenga, vachionekwa navatumwa. Saka mharidzo dzatinoparidza idzi dzinoparidza kumuka kwaJesu Kristu, uye kuuya kwake kuuya kuzotora vatsvene. Vangagamuchira shoko iri ngavarigamuchire. Ndosaka muchiwa shoko raMwari richitaura kana kuna Matthew chapter 19 pamusoro pesimba raMwari, uye vanogona kugamuchira nyasha dzedenga. Havasiri vose vakapuhwa mweya wokugamuchira, nekuti vazhinji shoko vanogona kurinzwa, asi handi vose vanogona kurigamuchira. Kunzwa handiko kuita. Ndosaka muchiwa shoko raMwari chiti ivai vaiti veshoko, kwete vanzwi chete. Nekuti kana mukaenda kutsamba yemurume anonzi Mateo chapter 19 kubva pavhesi ya 11 inoti, asi iye akati kwavari, vose havagoni kugamuchira shoko iri, asi avo vakazvipiwa. Nemhaka yei? Nokuti ngomwa dziriko dzakaberekwa dzakadaro kubva mudumbu ramai vadzo, uyewo dzirikowo ngomwa dzakaitwa ngomwa nekuda kwavanhu, dzimwewo ngomwa dzikaitwa nekuda kwoushe hwadenga. Nawo angagona kugamuchira shoko iri ngaagone kurigamuchira. Saka variko vanhu vanogona kuhwa nyaya dzenhoroondo inotiisa kudenga, vakasagona kutevera kana kumira pakutenda pana Mwari. Vavariro yedu yokuparidza vhangeri ndeyekuti ani nani anogona kunzwa shoko raMwari agone kuropafadzwa, uye agone kudzidza pamuonde. Hatiti kudzidza pamuonde, tinoreva kuti munofanira kuziva kuti denga nenyika zvichapfuura, asi shoko rakarehwa naMwari haringapfuuri. Kana tichiti dzidzai pamuonde, toda kuti mudzidze magwaro atinokuparidzirai, iro shoko benyu, shoko vhangeri ratakatumirwa kuti tive tinokupupurirai muve munomira nekutenda, uye muve munomira nekurinzwa. Mateo chapter 24 pavhesi ya 32 inoteva kuti dzidzai pamuonde, mufananidzo uyu kana davi rawo rava nyoro, mashizha awo achitunga, munenge moziva kuti zhizha rava pedyo. Saizvozvo nemiwo kana moona izvi zvose, zivai kuti zuva rava pedyo, uye asvika Mwanakomana woMunhu kuuya kuzotora vatsvene vake. Saka zviro kwazvo ndinoti kwamuri, rudzi ugu hakugona kupfuura kusvikira izvo zvose zvakaitika. Denga nenyika zvingapfuura, asi mashoko angu aningataura haangapfuuri. Iyo itsamba yandiri kungokota kubva kuna Matthew 24 kubva pavhesi ya 32 kusvika pavhesi ya 35. Saka kana tichinge tichiparidza vhangeri, toda kuti muve munogamuchira mweya mutsvene wamene, uye unokudzidzisai, muve munofamba nekururama, uye kana maruramiswa naMwari, denga richakuropafadzai. Hakuna munhu anogona kuropafadzwa nedenga kana akasagona kugamuchira ivo Mwari. Uye kana mukarega kugamuchira Mwari, matuka mweya mutsvene. Kana mukatuka mweya mutsvene, hamugoni kuregererwa paupenyu huno kana upenyu hunouya. Mark chapter 3 kubva pavhesi ya 28 kusvika pavhesi ya 31. Saka kana tichikuparidzirai vhangeri, toda kuti muve munogamuchira shoko richakuindisai kudenga. Rubhabhatidzo igoko guve munogubata. Rubhabhatidzo kweshoko ndakambokuudzai kubva kuna Luka chapter 12 kubva pavhesi ya 49 kuti Jesu Kristu anotaura kuti ndakauya kuzokanda moto pano panyika. Zvino ndinodaiwa tobatidzwa hawo nderubhabhatidzo kwandichabhabhatidza nago. Now, asi ndinomanikidzwa sei kusvika zvichiitika? Munofunga kuti ndakauya kuzopa rugaro pano panyika, noti kwamuri kwete maya, asi kuzopesanisa. Kubva zvino vashanu veimba imwe chete vachapesana, vatatu pavaviri nevaviri pavatatu. Now, kana mavona zvakadaro zoitika, moziva kuti baba nemwanakomana vachaonani, mai mwanasikana vachaonani, vamweni nemuroora vachaonani. Nemhaka yei? Nekuti vhangeri moto, ukaribata rinopisa. Vamwe vanogona kurigamuchira, vamwe havarigamuchiri. Ndorubhabhatidzo kweshoko. Rubhabhatidzo kwemvura ndakambokubhabhatidzai nago, ndichikuparidzirai kubva kuna Matthew chapter 3 kubva pavhesi ya 5. Akauya ari iye Johani, akataurwa uya kuna Isaya chapter 42 kunzi, izwi rouya riri kuchema riri murenje, kurai migwagwa yenyu, makomo ngaafutsigwe. Kuri kutaurwa kuti zvivi zvenyu zvinokutambudzai, mweya yenyu yamunoramba makabata, kushinga kusakarurama ngakubve pamuri. Ndini izwi rouya riri kuchema riri murenje, makomo enyu ngaafutsigwe. Ari Johani.
akataura zvikanetsana mukava zvichinetsana kubva pavhesi ya15 kuti akadzika achibva pavhesi ya13 Matthew chapter 3 achibva kuGarirea nzvimbo yakanga kugara akauya mwanakomana womunhu achiuya kuzobhabhatidzwa. Johani akati handina simba kana rokusunga rutsoka reshangu gwenyimi, imi ndimofanira kundibhabhatidza. Ivo Jesu Kristu vakati chiita hako kuti zvizadziswe, nekuti zvakanyorwa kuti uchauya kuzokuranzira, makomo ese ngaafudzirwe. Ivo Jesu pachavo vakapupura Jesu Kristu, vakapupura pamusoro paJohani kuna Matthew chapter 11 Matthew chapter 11 vakaipupura ndima iyoyo kubva pavhesi ya10 kuti kune vose vakaberekwa nemukadzi hakuna mukuru kuna Johani, nokuti muduku paushe hwaMwari, asi mukuru uyo ndio ari pamberi pake. Mwari vakamupupura kuti hakuna pane vose vakaberekwa nembereko yechikadzi hakuna mukuru kuna Johani. Uye uchi kubva pamazuva aJohani uchi hwokudenga hwakadengeneka, saka vose mhare dzinofanira kubvuta uchehu nemasimba. Saka zvoreva kuti kana tichiparidza pamusoro pedhimoni rengozi, ndakaribata pamusoro paSauro, nhasi ticharibata pamusoro pemwanakomana womunhu, Ishe Jesu Kristu achitizipa, achinakigwa tichinakigwa neshoko ravo, tichizipigwa neshoko ravo. Mwari vachatiropafadza uye vachatita vatsvene kwazvo, uye Mwari vamene ndivo voga vanogona kutipupurira nemweya yedu kuti tiri vana vaMwari. Kuna vaRoma chapter 8 kubva pavhesi ya15 hatina kupiwa mweya woulanda kana mweya wokutya, asi mweya watinodana kuna Baba tichiti Abba Father, nekuti mweya womene unopupurira nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Haleluya, amen. Apostle, dai Mwari vanga vatiropafadza, zheve dzedu dzive dzinovhurwa naivo Mwari, tive tinodzidziswa shoko ravo dzvene rinotisa kudenga. Kana patinopupura mweya mutsvene uwo unobata patiri, muzive kuti mweya waMwari wakazodza. Tichaiverenga tsamba iyoyo nhasi tichainzwa, tichaibata kubva kuna Luka chapter 4 kubva pavhesi ya18 muchainzwa, asi tichabata ndima iyo kubva pana Luka chapter 16 kusvika pavhesi ya30 paakazovhura magwaro apinda musinagogo. Saka nhasi dhimoni rengozi, mweya yaVaJudha, ndio mweya yevana vevanhu. Kana muchida kuona kachitava pamusoro pevaJudha, nokuti tiri rudzi rwakadiwa naMwari, takaropafadzwa naMwari, takanofananidzwa nerudzi rwakasanangurwa, rudzi rwavaJudha. 1 Peter chapter 2 kubva pavhesi ya9, muri rudzi rwandakada, imba yeumambo, imba yeushe, matangwe emumavoko aMwari, ndimi zvibereko zvakavhurika zvokutanga mumavoko aJehovha. Muri rudzi rwakadiwa naMwari, rudzi rutsvene. Now, makanga musiri vanhu asi mava vanhu, makanga musina kuropafadzwa asi makaropafadzwa, makanga musina kudzirwa nyasha asi nyasha dzakauya kwamuri. Saka muri kufananidzwa navaJudha. Saka ndichiparidza kuti dhimoni rengozi, mweya yavaJudha. Iyewe pachako iwo kana uchiti uri muKristu, wakatoiswawo mukati mwemweya werudzi rwakadiwa naMwari. Now, vaJudha vakanga vari vanhu vakazvagwa ndo maakabuda maari. Saka muchawa dhimoni rengozi. Dhimoni rengozi chi? Kungopandukira Mwari, so kuchinjira Mwari kana kuita chimwe chinhu chisiri icho chaunotarisirwa kuti chiite chakazi naMwari ita. Watova nengozi pana Mwari, watomukira Mwari simba, yangofanira kumukira Mwari simba. Ndakakambokuparidza iya kubva kutsamba yemurume anonzi iye Ezekiel chapter 3 kubva pavhesi ya6. Ndichikuti huma dzakaoma, mune huma dzakaoma, dombo remusarasara rakaoma kukunda diamond. Na Mwari vachitaura kuna Ezekiel vakati enda undotaura nevanhu ivavo, chero vakaoma mwoyo zvakadi, ini ndini Jehovha ndichaenda ndichinokupa simba iro rokuti chero huma dzavo dzakaoma sei, iwe ndicharorosa huma dzako, ndichaomesa huma yako semaomesera vakaita huma dzavo. Saka usavatya, usavhunduka navo. Dhimoni rengozi kana kabata munhu anogona kutotsamwa nevanoparidza vhangeri seizvozvi. Adoriwa vhangeri kudai so agotsamwa. Ndiani kuvanotaura ava iva Apostle Michael Gabriel Prince, vanoreva nezvei? Dhimoni rengozi. Unobakwa nemaramba so wakatemba, uchitovhura bhuku so iyo shoko raMwari usingarizivi. Na Mwari vanoshayiwa simba newe kana waita dhimoni rengozi. Uye mweya mutsvene pacha unokadzika kana maona mamukira Mwari zviya. Mwari vanotambudzika panguva yekuti vanavo vanhu vanomukira simba ravo, vanokadzika so. Saka mweya waMwari wasuduka pauri, hauchina ruchengetedzo. Wangofanana nemunhu yari kungofamba ari kungoti iye anazvo iye asina, kureva kuti anoti ane ruchengetedzo rwaMwari iye asina. Wangofanana nemunhu anonzi Sauro wandakakuparidza dhimoni rengozi, ranga anaro, wakaitirwa ropafadzo akazodzewa. Ndakakuverengerai tsamba kuna 1 Samuel chapter
10 ndikaverenga pamusoro penhoroondo yake. Wanga ari murume wanga akanaka murefu, wakanga achitaridzika pameso. Hakuna umwe munhu wakanga aine nyasha dzakapuwa murume iyi. Akaropafadzwa chibuda chienda uchasangana nevaprofita achizozonzwa kana mombo richizwa pamusoro pake naSamuel. Chienda, wanga ari mwana waKishi, wanga ari rudzi rwaBenjaminite. Who were the Benjaminite? That was the 12th generation panozvagwa vana vaIsraeri. Iye anonzi Jacob. Ivo vanosanganisira vaJudha vekuzvara mwanakomana womunhu, nokuti vaJudha vakamuramba nokundopa vakabuda. Rangarirei kuti vachizvagwa vari 12: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Gad, Dan, Naphtali, Isaac, Zabulon, Asher, Joseph naBenjamin. Pana Judah ndo panobuda mwanakomana womunhu, nokuti Judah ndiye anobara Perez obara Hezron, Zera, Judah obara Perez obara Hezron, Ram, Aminadab, Nashon, Salmon, Boaz, Obed, Jesse, David, ndo 14. Pana David obara Solomon, Rehoboam, Abijah, Asa, Josaphat. Now, Joram, Uzziah, Jotham, Ahaz, Hezekiah, Manasseh, Amon, Josiah, Jeconiah. Ndo pachazouya murume wataverengana zvake umwe anonzi Jeremiah panapa. Joakim, Shaliteu, Zerubbabel. Ndo pavanozodzoka after 70 years in captivity. Vari nhapwa kunyika yeBhabhiloni. Babylon ndo pane Baghdad, ndo pa Saddam kuIraq. Uchidzika nendima iyoyo unoona kuti inozipa. Shaliteu ndo paanodzoka nevarume vana naEzra. Vouya vava mapriests vachiuya vakaisa wendefa iya yemutemo ine 10 yavakanga vapopuwa naMozisi. Achiti chiuya muchiwa shoko raMwari riya rakamboparidzwa riya chitevera mutemo ine 10 nekumambo rasvika. Havasi vose vakabuda nokuti vakabuda vachiiswa munyika yeBhabhiloni. Ndo vakanga vari vaduku, vakanga vane ufumi, uye vakanga vari vakadzi vakanaka nevakomana veumhizha, mhandara dzakanaka, vatana, varombo nevakweguru vakasiwa. Achivatora Nebhuzaradheki achivaisa kuna Nebhukadhineza wakanga ari mambo weBhabhiloni, vakagaramo. Saka muchizodzika ipapo kubva kuna naShaliteu, Abhiudha, Layakim, zvichizodzika kusvika kuna Matahani, Jacob, kwete kumusoro Jacob ozobara Josefa ndozobara mwanakomana womunhu. Ivo vanonzi Jesu, vachibva parudzi kwevaJudha. Saka chimbidzikai zvenyu mai, tibate ndima ine ukasika. Verengai mashoko anozipa. Ndai kuna Matthew chapter 13 kubva pavhesi ya53 kusvika pavhesi ya58. Mungu wachete kupandukirwa kunoitwa kupanduka kunoita vanhu vachipandukira mweya mutsvene. Verengai zvenyu mai, chimbidzikai. Toda kubata ndima iyi zvakatsetseka distinctly. Chimbidzikai. Wavapo here mudikani? Amen, Apostle. Chiverengai zvenyu Matthew chapter 13 kubva pavhesi ya53 kusvika pavhesi ya58. Mungu wamusoro weshoko. Chimbidzikai zvenyu mai. Matthew 13 pavhesi ya53 musoro weshoko. Jesu unosvorwa paNazareta. Handei zvenyu mai. Pavhesi ya53 Jesu wakati apedza mufananidzo iyo akabvapo. Pavhesi 54 akasvika kunyika yake akavadzidzisa musinagoge ravo. Nokudaro vakakatyamara vakati, munhu uyu wawanepiko kuchenjera uku namabasa esimba. Pavhesi 55 ko haazi mwanakomana womuvezi here? Ko mai vake havaizwi Mariya here, navanun'una vake Jakobho naJosefa naSimeoni naJudhasi here? Pavhesi 56 navanun'una vake nehazvanzi, handiti? Amen, Apostle. Fambai handei. Pavhesi ya56 nehanzvadzi dzake hadzisi pakati patiri dzose here? Ko haazi iye wakagowa nepiko zvinhu izvozvo zvose? Pavhesi 57 ko iye wakazowa nepiko zvinhu zvose izvo zvose? Handei. Pavhesi ya57 wakagumburwa naye, asi Jesu akati kwaari, muprofita haangashayiwe kukudzwa asi munyika yake paari here kana kwavari? Jesu akati kwavari. Verengai zviripo. Jesu akati kwavari, muprofita haangashayiwe kukudzwa asi munyika yake nomumba make. Pavhesi ya58 akasaita masimba esimba mazhinji ipapo. Verengai zviripo mani. Akasaita mabasa ane simba. Pavhesi ya58 akasaita mabasa
esimba mazhinji ipapo nokusatenda kwavo. Tonetsana pano kwete kuti akasaita masimba esimba, akasaita mabasa ane simba mazhinji ipapo nekusatenda kwavo. Chindai kuna Mark chapter 6 pavesi ya 1 kusvika pavesi ya 5. Chimisikai muverenge zviripo. Chimisikai. Amen, Apostle. Mark 6 pavesi ya 1 musoro shoko ripo Jesu ishe weSabata. Pavesi ya 1 zvino musi weSabata waakafamba napakati peminda yezviyo, vadzidzi vake vakatanha hura vakadya vakazvipukuta namaoko. Mark chapter 6 pavesi ya 1 kusvika pavesi ya 5. Mark chapter 6. Musakweva mufundisimi. Amen, Apostle. Ndakupai chipepa chinyi kuti munyore nekuchimzika. Mark chapter 6 pavesi ya 1 kusvika pavesi ya 5. Mark chapter 6 pavesi ya 1 musoro shoko ripo Jesu unoshorwa paNazareta. Ndo musoro shoko wamamboverenga kuna Matthew. Chimzikai. Pavesi ya 1 wakabvapo akasvika kunyika yake, vadzidzi vake vakamutevera. Pavesi ya 2 musi weSabata wakati wasvika akatanga kuvadzidzisa musinagoge, vanhu vazhinji vachimunzwa vakashamiswa vachiti, munhu uyu wawanepiko izvozvo? Kuchenjera kwakapiwa munhu uyu ndokweiko? Namabasa esimba akadai anoitwa namaoko ake. Pavesi ya 3 ko uyu haazi muvezi here, mwanakomana waMaria nomukoma waJakobho naJose naJudha naSimeoni? Nehanzvadzi dzake hadzisi pano pakati patiri here? Vakagumburwa naye. Pavesi ya 4 Jesu akati kwavari, muprofita haangashayiwe kukudzwa asi munyika yake nokuhama dzake nomumba make. Pavesi ya 5 akasagona kubata basa resimba ipapo. Very good. Tokora ipapo. Pavesi ya 5 akasagona kubata basa resimba ipapo. Haana kugona kubata basa resimba ipapo. Tambo ibata mai waichiverengwa kuna Matthew 13. Rambai makabata chibwe ipapo. Na kana waona waitira Mwari zvakaipa, wotoziva kuti havachagoni kuramba vachibata simba rebasa ravo zvavanga vachamboita kwauri. Izvo tichikuudza unonaso kuti tichikunetsa, tichikutaurira zvisizvo, unotogumbuka so tichikuparidzira shoko raMwari. Kuna Matthew pavaverenga kubva pavhesi ya 53 kusvika pavhesi ya 58, muchiwa pandati verengai chaizvo zviripo, akasaita mabasa esimba mazhinji ipapo nekusatenda kwavo. Ivhesi ya 58. Kuna Marko pavhesi ya 5 akasagona kubata basa resimba ipapo, asi chinyi? Asi wakaisa maoko ake pamusoro. Akaisa kwete vakaisa. Asi wakaisa maoko ake pamusoro pavarwara vashoma akavaporesa. Very good. Izvo haana kurega kuita izvo. Saka Mwari chero ukaita dhimoni rengozi riya, kana watomukira Mwari zviya, usafunga sokuti Mwari vanorega kuita umhizha hwavo. Ndakambokuudzai kuna Numbers 23 pavhesi ya 19 kuti Mwari haasiri munhu angatendeuka kana mwanakomana womunhu angashanduka, chaangataura akasaita, chaangareva akasazadzisa. But vanosvika pagodoka nokuti vanotaura kuti kuna Deuteronomy 6 kuti ndiri Mwari wegodo, ndiri Jehovha wegodo. Nemhaka yei ndinovenga vanhu vanoita zvakaipa pamberi pangu, vanozvimutsira zvifananidzo. Uye kumukira Mwari simba so kumuka munongoita nekungofundumara, nekungoita hasha, nekunobva hasha, nekunobva kufundumara haukuzivi. Iwe unongoona waita ende watoita wototsvaga excuse yekuti ndazviita saka mamuda kundidini. Now kuzviita mune zvakanaka, kusaita mune zvakanaka, izvi hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Now bhuku ichiparidzwa panapa uri kunzwa uchidzidzwa Mwari vakaziva, vakava nesimba,
zvikazadziswa pakubata kwavo, asi vakaisa mavoko pavanhu vaigwara. Uyo ndimake uyu akadini. Hamuna kupedza vhesi pavhesi ya6 pavhebunamake pavhesi ya6 akashamiswa nekusatenda kwavo. Akazodini zvake. Ipapo vakapota nemisha achidzidzisa. Very good. Saka chiwa imwe nhoroondo nokuti Matthew wataura zvake panhoroondo iyi, Marko wataura zvake panhoroondo iyi. Toda kuhwa kuti Ruka anochiwo chinyi kuna Ruka chapter 4, nokuti Maki wareva watotaura zvakaitika nemafambiro azvakaita, but pane paanga ari murume uyu Jesu Kristu, pane pavanga vari, uye vachiita zvose izvi vanhu vanga varipo. Sembaridzo maparidziro atiri kuita kudai, so unenge wakatoteerera, so chero ukazoiwa zvako iwo nemaYouTube atinoisa tichikanda mharidzo nemahwira auri kuita izvozvizvi. Vamwe muchazotodzwa mharidzo idzi tisisipo avaiparidza. Okay, zvavaiparidza zvikazodini, ukazodini mukuparidza ikoko, nokuti Matthew wareva. Uye apa adadigwa kuna Matthew kune zvaakanga aita. Wanga ataridza mufananidzo, adzisa mufananidzo wepfuma yakavanzika, mufananidzo wamapera, zvose achiita mufananidzo weushashi, achitaura zvose, achitovadzidzisa so kuti ushe hwokudenga hwangofanana neushashi. Watoti ushashi ndo mamburi amunokanda aya mugwiza aya muchibata hove, anokandiwa mukati medziva kuti mubate hove, manetsi. Akati munotora zvose nehove nematacha nemakakanje muchiuya muchitora so muchizvikusha muchitozvisa pamberi pedu kuti wane kudla kwakanaka, asi hakuna munhu anogona kudla gakanje kana akakwana chaiko chaiko. Kupenga kuya kunoitodla macribs, kupenga kuya, nokuti zvakanzi zvidliwe zvose kana zviri mukati memvura, zvose zvine zvimbi vakaudzwa zvokudla. Hove dzose zvine zvimbi idzo ndo dzaungadla. Saka madhla hadzina kutendekwa kuti mudliwe, makakanje haana kutendekwa kuti udle. Unomadlirei nehozha unoidlirei sebenzi? Kana Mwari vakati hazvina kunaka, uye usenza chimwe chinhu chinomirira, ndosaka uchizopedzisira wava nedhimoni rengozi. Nekuti dhimoni rengozi rinobata uye anoda kushandura zvaanoda kuti zviitike, kwete zvaMwari. Kana zviri zvaMwari hakuna munhu anogona kushandura kutaura kwaMwari, vari Mwari vanotaura, kana achida kuhwa nyaya yaMwari. Endo paunohwa chiti kuna mai vachiverenga, verengai zviripo. Nokuti hatidi kuti patinoparidza vhangeri muzoti handizvo zvakanyogwa, hatidi kudero. Saka vachiita izvi kumwanakomana womunhu, vachimupandukira mapandukiro akadai, vaitoziva kuti ava ndiJesu ava. Ataridza mufananidzo yese, ipo ndo pavanouya zvavo vava kumudadira. Apa adzokera maakazvarigwa muNazareti. Semaparidzira ndiri kuita kudai, ndiri kuno kuEngland ndotoparidza neShona pane kundiparidza nechirungu kuti nyika yose izive, nekuti ndakadanigwa nyika yose, handida kudanigwa vana veZimbabwe ini. Iwo ndo paunooma musoro tichikuparidzira kudai, so ndo paunotoshanduka kuti ko haasiri here uye watakakura tichiona uye. Iwo tiparidzira mhari dzei kuti isi tichishanduka, orai zvaatiparidzira kokaa tikaramba. Izvo hazvichinji Mwari kuti iwewe unopisiwa. Izvo zvizive izvozvo. Nekuti havasiri vose vanogona kugamuchira shoko iri, asi kune vakazvipiwa. Matthew chapter 19 pavhesi ya 11. Nyemhakei nekuti ngomwa dziriko dzakabuda mudumbu ramai vadzo dziri ngomwa, uye ngomwa dziriko dzakaitwa ngomwa nekuda kwavanhu, uye ngomwa dziriko dzakaitwa ngomwa nekuda kwoushe hwaMwari. Akagona kugamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Kana ukaona tikuparidzira vhangeri kuine mamwe mafungiro ako asiri evhangeri, wotoziva kuti une ungomwa humwe hwauinahwo iwe. Uye hakuna anogona kukushandura nokuti pane akakuitisa mungomwa ihwohwo. Uye Mwari vanotoziva kuti kana waoma musoro, ndo paunohwa vaRoma chapter 1 pavhesi ya 20 kuti saka Mwari mukuchiva kwomwoyo vakavaisira kusvina kuti vanyadzise miri yavo, avo vanotsindirana zvokwadi yaMwari nenhema, vachinamata chisikwa kudarika musiki, iye anofanira kukudzwa nokusingaperi.
vonoshanda kugwinya kwaMwari vokufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhuruka nezvine makumbo mana. Mwari varipo, bhaibheri riripo, so tichikuparidzirai muchitowa mweya mutsvene uchikupupurirai kudai so iwo unoita dhimoni rengozi rekutoita makundano naMwari, makundano naMwari dhimoni rengozi. Ndikandoti makundano naMwari unoti iwe haivhiwi, Mwari vanoti bodo hatidai, iwe unoti haiwa hazvisirizvo. Ndakupadzai nyaya yeSauro yedhimoni rengozi. Wagadziwa, wapuwa ushe, wakatobudziwa achizvagwa tichiwa uri nhoroondo yake kuzvagwa kwake kuna Matthew 1 Samuel chapter 10 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8 achizvagwa nhoroondo yake iripo muchiwa. Tikazoenda kuna 1 Samuel chapter 17 ne2 Samuel chapter 15 tichiwa nhoroondo dzake achitumwa kuti ndaunourayawo Gagi kune vanhu vose vaAmalekites vakarambidza vana vangu kuti vapinde munyika yechipikirwa vachitungamirirwa naMozisi muranda wangu, ndonovauraya iwe. Iye ndokupandukira Mwari so marambadenga. Munobakwa nemarambadenga so redhimoni rengozi wotoita makundano naMwari. Unoita masumukati enzana naMwari iwe. Vhangeri rakauya kuzoparidziwa kuti iwe neni tiwane ruponeso. Kana taona ruponeso, Mwari vatirangarire pazuva ravo rokutongwa. Nekuti achauya mwanakomana womunhu. Kuna Matthew chapter 24 inotaura kuti achauya ari mugore. Hakuna anoziva nguva kana nhambo nemusi kuzhe kwaivo Mwari vari kumusoro kudenga. Iye chaiye haatozivi. Chaanoziva nechekuti ini chatumwa nababa vangu kuti ndiuye kuzotora vatsvene uye ndiuye kuzotora vose vakarurama, ndizokanda vose mudziva remoto vanoita zvisakarurama. Iyo ndoga chikuudzai nyaya yekutongwa kwokupedzisira unoparidza so vanhu vanotooma musorosoro. Vandoona sekuti kuparidziwa kwevhangeriku ndekwavamwe hakuzi kwenyu kana kuti hakuzi kwavo. Kara zvako uye kurega kutendemuka hazvichinji Mwari kuti vaite umhizha hwavo. Noita makundano naMwari dhimoni rengozi. Apo vari kuita makundano naye, ipo ari kuuya ari kuvataridza simba. Wanga avataridza atovaparidzira avaudza mufananidzo wesvosvi. Mambure achikandiwa so ndozoita vamwe venyu muchiparidzirwa kudai. Iriko mufananidzo wesvosvi iripo pana Matthew patanchikuverengerai pana Matthew paverengwa namai Matthew chapter 13 kubva pavhesi ya 47 achivaudza so. Munounganidzwa muri marudzi akawanda muchiparidzirwa so iwe ndipo paunenge wakabata mumashavi mako kuti vangatiparidzira chi isinotenda kuteve, totenda kun'anga, totenda kuvavoki. Hatiudzi izvozvo. Ramba. Kana waramba ziva kuti uchatotongwa chete. Munoramba vhangeri rinongouya just for free on a silver platter. Watambura nei chii? Ivhangeri rinongouya rakaiswa mundiri yekuti udle. Idinner plate. Yauri kupuwa fish yakagochewa zvakanaka yakaiswa masalad isina muhwa unobaya wokuti nongo uchizvitambudza kubvisira kuti shoko raMwari kana richiuya ibenyu. Haibhuta kuti shoko raMwari ibenyu rinopinza semunondo unobaya mativi ose. Ibenyu. The word of God is alive. Saka iwe chinozokuita kuti ugone kusagona kururamisa mweya wako kuti uve unotendeuka pana Mwari chii? Woita wokupakwa here shoko raMwari kuti shoko raMwari rauya chega tichikuudza kuti Mwari vati zvakati. Wava mwana muduku iwe. Tokuparidzira shoko kudai so toita zvokudii? Uchiwa vaHebrew vanokutaurira kuna vaHebrew chapter 4 yandikukoterai chapter 12 pavhesi ya 12 nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba uye rinopinza kukunda munondo unocheka mativi ose maviri. Mapanga amunocheka nayo mirivo yamunocheka nayo neidzo hochi dzamunodla idzo dzekuti musadla nehochi inodla madhoti yokuti kana ukasiya munhu wakafa painobhanda inozongosiya musoro nedenya kana nezvanza. Iwo kana ukadlawo nehuku handidiwe nenzondora unorasha kuroko nemisoro vamwe hamudlizve. Nonokukara kwenyu vamwe memuchidzibhanda nenzondora ta kuti huku yakaipa kudla kana makumbo akaipa ndatini hochi kana yodlavo munhu inosiyawo nezidzoro rako iro. Kana mazikumba waichindotamburireiko kuramba nchokobhanda nemakumba ini ndine munyefu kana kangava magaro nyama inonaka iyi ndio zvainenge ichita. Iwo ndio unodla hochi iyoyo.
shoko raMwari ibenyu, shoko raJehovha ibenyu. vaHebrew chapter 4 verse 12. Nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba rinopinza kukunda munondo unocheka mativi ese maviri, rinobaya kusvikira panoparadzanisa mwoyo nemweya namafundo emongo, richitonga mukati memafungu endangariro dzemwoyo wako. Ndo zvakaita shoko raMwari. Saka uchipasikwa so richikubata wotoziva kuti pane zvaraita pauri. Harigoni kuuya rikasava rikasazadzisa zvaratumwa naMwari. Izvo richikuvudza unofunga kuti kana tikishakana shoko raMwari ibenyu nderevamwe harisiri vamwe, nekuti kutongwa zvakunononoka vana vanhu vanosimbira kuti mabasa asakarurama. Ndoka ndichikuudzai kuna zvakazarwa chapter 15. Ndoka ndichikuudza ndoikota ndima iyo pavhesi 11. Ndoka ndichikotera ndima iyoyo nguva nenguva kuti zvimwe mungatendeuka vana vevanhu. Zvino kana ukaoma musoro iwe uchiramba uchiparadzirwa vhangeri rekuti tikuendese kudenga, woda kuti kudii? Vakamhura Mwari wokudenga pamusoro pokurwadziwa kwavo namaronda avo, asi havana kutendeuka namabasa avo. Zvakazarwa 15 pavhesi 11. Munomhura Mwari so morega kutendeuka muchitofunga kuti zvakanaka pamberi penyu, muchitaura mashoko amunoda so tichikuparidzirai. Vakamhura Mwari wokudenga pamusoro pokurwadziwa kwavo nemaronda avo, asi havana kutendeuka pamabasa avo. Kutongwa zvakunononoka vanokomana vanosimbira kuti mabasa asakarurama. Ndati nhasi dhimoni rengozi moita makundano naJesu, unoparadzirwa vhangeri, haudi kutendeuka. Saka uchazotendeuka zvadini? Uye Mwari pavanozoti tagodha zohwa munamato wako, ko unoziva sei kuti uchagona kugamuchira ruponeso? Ko ukazauya wodini? Ko kana vakauya nhasi wahwa shoko irori raunoramba uchiita makundano naro so dhimoni rengozi. Ndio zvavaita vaJudha uko, kutoomesa musoro so. Iye akashayiwa simba, simba rake rikati ndo mweya mutsvene. Kana kuchinzi simba paakatogadzwa mweya mutsvene wakauya nesimba pari. Uchayiwa ini chakuverengerai kuna Luka, muchayiwa nekuti wakapupura pamusoro pesimba remweya mutsvene rakanga riri pari. Zvino kana simba rabva pauri iwewe, nekuti iwewe une marambadenga, une makundano, une dhimoni rengozi mauri, neta makundano so masimukateenzane semagwiri aunenge uchiita nemurume iro. Bhaibheri chitokuudzai kana kuna vaEfeso chapter 5 kuti madzimai zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Unenge uchinokotamira kana mufundisi uku, uchinokotamira kana maboyfriends uku, ndo vaunovuchirira. Maita basa adhuve, maita basa gudo, maita basa mukobedzi, maita basa shumba. Ndoga ndakaudza vamwe imi muri shumba. Akati shumba yerudzi rwavaJudha nokuti ndakada mwana Mwari. Vana murangwe ndakagona mukana kwei ndakadiwa nedenga. Iyo mutupenyu wanga munongoisai dhimoni rengozi marambadenga amuna wawo, makundano nemweya mutsvene. Iwo muchi muri rudzi rwakadiwa naMwari. Vanorevere chine zvemutupo. Ikawani Jesu chaiyanga ane rudzi zvavanga vachimbotsanangura vanhu. Hongu zvanga ane rudzi wakambowa here pamwe pakagwadama pamuhasha achivuchirira Mwari vari kumusoro kudenga. Nepapo wakambowa achikandafodla pasi achideketerera baba vakamutuma. Ndati nepapi pamwe pawakambowa akapfeka mbikiza achinzi anga achidzanira mashavi. Nepapi pamwe pawakambowa kuchi wakazorira. Iyo maririre amunoita vamwe venyu ava vanorira nekuita zevezeve. Isaiah chapter 8 pavhesi 19. Kana vakati kwamuri ndai munobvunzira kung'anga nevavuki vanorira nekuita zevezeve, ko vanhu vangu havagoni kubvunzira kuna Mwari wavo here? Vakakubvunzira kuna Mwari vanogona vakafa here pamusoro pevapenyu? Izvo tokuparidzai unofunga kuti tokuparidzai vanoparidzai. Kana wafunga kuti tokuparidzai iwe ndo zvawatofunga izvozvo, ende sezvaunofunga ndo zviri mutangariro yemwoyo wako. Uye hatichinji kuparidza nekuti iwe ndo zvawafunga. Izvo hatichinji izvo. Kana watongozviziva kuti kuparidza kwedu kwakanangana newe kuti uve unogona kutendeuka, mweya wako uve unorangarirwa naMwari. Chatoparidzira mwoyo kuti uve unorangarirwa, mweya wako iwe uve unotaura kumwoyo wako, mwoyo wako uve unotaura kumweya wako. Kachikuudzai kuti ngatichengete kwazvo kupupura kunotarira yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Ngatirayirane timutsane, tive nerudo nemabasa akanaka, timutsane mwoyo kuitira kuti mweya wedu uyu urangarirwe naMwari.
tisarega kuungana sezvinoita vamwe vedu, sezvatinoona kuti zuva rakwedera zhira nyore kungodzima moto, kungoparadzanisa huni pachina kudira mvura kana mavhu. Kamuda kuona kuti vamwe vanogona kuenda kudenga, vamwe vanosara, ngatimborega kuparidza vhangeri, zvatofa. Hapachina chiro mukadii, hapachina chichabuda. Memongotaura zvenyu, inhoroondo dzamongotaura idzi. Munoita makundano naMwari, so kuita zvehasha naMwari, kuti Mwari zvavanoparidza izvi nezvavanotaura, vakaita makundano vana veIsraeri. Hondo chaiyo Mwari vachiuya kuzozvitaridza pamberi pavo, so ivo vakaita makundano. So na kudiwa naMwari hazvinei nekuti iwe kana wadiwa, kuramba kwako Mwari havanei nazvo, nekuti sungano iri pakati pako iwe naMwari ndo zviripo. Haivuyi sungano iyoyo pakati pako naMwari kana ukasagona kuziva kuti Mwari ndiani. Nekuti Mwari pavanenge vachiuya vachikudzidzisa dzidziso dzese idzi, vanoda kuti mweya wako iwe urangarigwe panguva yekuuya kuzotongwa. Ndoga ndichikuudzai kuna zvakazarurwa chapter 20 pavhesi ya 11, kutonga kwokupedzisira. Johani ari pachikomo chePatimosi riri bofu kuti zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga akagara pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake, zvikasaonekwa nzvimbo yazvo. Ipapo ndakaona vakafa, vaduku nevakuru, vamire pamberi pechigaro cheushe. Bhuku dzikasarurwa, neimwewo bhuku yeupenyu ikasarurwa. Vakafa vakanga vari mukati mavo vakatongwa nezvavakanga vakabata, nezvakanga zvakanyorwa mukati mebhuku, zvavakabata panyika. Gungwawo rikabudisawo vakafa, vaduku nevakuru vari mukati mavari, nerufu neHadhesi zvikabudisawo vakanga vakafa mukati mavari. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvikakandwa mukati medziva romoto. Ndo rufu, ndiko rufu rwechipiri, ndo dziva romoto. Zvino kana munhu akaonekwa asina kukwanisa kuwanikwa, akanyorwa mukati mebhuku youpenyu, akakandwa mukati medziva remoto. Tazvako Mwari vakashayiwa simba. Kaona Jesu voshayiwa simba, kokuzoti inini hangu inika muchindisora, uchiwa achitaura kuti zviro kwazvo muprofita haangakudzwi. Angakudzwa kuzvi, asi 1 veimba yake, 2 venzvimbo yake, 3 venyika yake haafi akakudziwa. Akaipupura futi kuna Johani chapter 4 pavhesi ya 44 kuti zviro kwazvo muprofita haafi akakudziwa, angatokudzwa kuzoko, kwete maazvarwa. Vanoramba so. Rambai zvenyu muchiti vanotiparidzira, vamwe tovaziva. Ramba zvako izvo, ramba iti hazvitadzisi Mwari kuuya kuzokutonga uye kuuya kuzokugocha. Chagochewa chero wakasvibirira zvakadini, wakatsvuka zvakadini, wakakora, unongoenda nemahohwa ako mugena. Nemahohwa ako unenge uchiputika. Iti kana uriwo waita zviya zvokumwa petitito kuti mazizama akure, mazigara akure, kuda kunotsvaka kuura, unenge uchiputika urimo. Uwe modzi iri muchiwaya kuputika, semataura anonga modzi iri muchiwaya kuchiputika. Nai muzava zitata rimbeveve, haunyarariso kana uchitaura, kana pangava pavanhu zvaunotaura hazvigoni kana kuyemurwa. So unomukira Mwari simba ugotoita makundano. Dhimoni rengozi vakaita hasha naye kuti toda kuziva kuti ndiwani, uri aniwe. Hazvina kungoitwa chete kumwana komunhu womunhu izvi. Jeremia wakasangana nenyaya, ndandichavierenga nyaya iyoyi. Jeremia wakaverenga nyaya iyoyi, tigozobata zvakazoitika kuna Luka kuti anga ari pai pavaiita izvozvo. Mwari vanouya so mukati momwoyo wako, iyo kereke, vagoya vachikuparidzira maparidziro atiri kuita kudai, iwe ugototi vanoreveiko, vashayiwa zvokuita. Ndo kufunga kwako iwe, ndo mafungira ako ende. Hatigoni kudzima pfungwa dzako dzakavora idzodzo, nokuti zvaunongofunga zvese zvakadhakwa, hauna chakanaka chaunofunga iwe. Ukawapura achitaura kuna varoma chapter 1 pavhesi ya 18, kurasika kwavahedheni. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusatenda uye kokusada kwavo Mwari, nokusarurama kwose kwavano vanhu vanodzivisa chokwadi nekusarurama. Nokuti izvo zvakaitikwa pamberi pavo, zvakaitwa naMwari zvinoonekwa mukati mavo, nokuti Mwari akazviratidzwa izvo kwavari. Bhaibheri ichiparidzwa kudai, rechitadzwa kwauri, ndokuti kubvira pakusika kwenyika izvo zvose zvisingaonekwi, iro simba rake risingaperi, ramuri kuhwa iri kuti akapera simba.
vaRoma chapter 1 pavhesi ya21. Izvo zvose zvake zvisingaonekwi, nokuti kubvira pakutanga kwokutyika kwenyika izvo zvake zvose zvisingaonekwi, uye iro simba rake risingaperi noumwari hwake zvinoonekwa kwazvo zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo mazviri. Haugoni kuva nepembedzo yopazvinhu zvausina kusika iwe. Simba raMwari haugoni kurimisa iwe. Uye mweya waMwari kana uchitopadzwa kudai so haugoni kumisa. Ndikukota kubva kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya18 apa nandichikokota kubva pavhesi ya21. Ndikuti vaimuziva havo Mwari asi havana kumukudza kana kumuonga, asi vakafunga sina maturo nemwoyo yavo isina zivo ikasvibiswa, vachiti vakachenjera ivo ari mapenzi, vakashanda kubwinya kwaMwari asingafi. Vakamuita mufananidzo wakafanana nemunhu anofa, neshiri dzinobhuruka, nezvine makumbo mana, nezvinokambaira. Ndipo papa muchindoushirira ng'ombe, muchitodzisa kupa zita riya rezimbuya riya pamwe ranga riri umuroyi raifamba richibhanda munhu wose wafa muraini. Vaitoziva kuti iyi ndozishasha rinouya pamusasa nguva yevusiku, pakati peusiku vovesachoto vachibhanda munhu anenge afa vachidya. Muchidya so nyama yevanhu vakafa, mweya wakubata so dhimoni rengozi rinobata koseka. Makundano naMwari, vanoita makundano naMwari. Mwari vari kuvataura kuti chiwai kuti ndini Mwari. Ivo vakati anoreveiko kudadigwa so Mwari vachishorwa. Iwo chiwa kuna Mark chapter 3 pavhesi ya28 kuti ani nani anoshora mweya mutsvene uye hafi akaregererwa paupenyu huno neupenyu hunouya. Chakwatsiwa zvino kana ukasagona kuwanikwa nyasha iwo pavo pane paunenge uchidhanaira ringava kana zidzororo uchiinda kundotsvaga mahure uri baba mupa uchinzi zibhoi rine ndebvu nezidzoro zibarabarara wakatsura iro musuvu uchitotiza mhasha. Iwo wakatoropafadzwa kuti uonekwa kuti zveshuwa waropafadzwawo wachengetwa mumakore, mhasha yobuda, iwo ndio yaunotovevura wosara une zuda kuti undohuroko. Uchifamba uchinzi ndojaya, uri jaya pauriwe. Ino zvamunoita jaya mufumi uchiwa mufananidzo wajaya mufumi kuna Matthew uko. Mwanakomana womunhu achiti jaya mufumi wakauya achiti ndingawana seko upenyu hwokuti ndiwane ugare munyika yekudenga. Zvikanzi wakazviona wakawa mutemo ine gumi yakapuwa na Moses. Usaba, usapomba, usarevera wakakonema, usawana wangu waMwari kushe kwangu ini. Zvose ndakaita mungataura izvo kadzi okay fine that's okay. Chenda unotengesa zvose zvauinazvo iwe ugonitevera. Kabva pachipunyaira nokuwisa urombo nokudisa kwenyu kwamunoita mari muchitengesa nomupiri wenyu uko. Muchiita makundano naMwari. Mwari achiti miri yenyu itemberi yaMwari. Kana munhu akatadzira temberi yaMwari naMwari vachamutadzira iyo. 1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 16 na 17. Kana akatadzira temberi yaMwari vachamutadzira iyo nekuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo pavhesi ya 17. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 15. Ko toita upombwe here pamiri wedu? Oitaisho kwete hatingadero nekuti takafa muzvivi. Roma chapter 6 pavhesi ya 1. Kwamuzivi here kuti munhu kana akatadzira temberi yaMwari naMwari anotadzira iyo, nekuti munhu wese anoita chivi anotadzira miri wake, uye miri yenyu haisiri yenyu. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 16 kusvika pavhesi ya 18. Tizai upombwe vhesi ya 18. Iwo ndo paunenge uri busy nekuhuroko unokuda kwazvo. Kwede havaparidzi izvozvo, ndeve kwenyu kwavanenge kubhabhatidzai. Uchitaura vamwe vaprofita unenge uchikuudzai nhema, vachiprofita zvemwoyo yavo, uchivaezeka achiti vachava vachiparadzwa vese vanouya vachikufungidzai. Ezekiel 13 pavhesi ya 18 kusvika pavhesi ya 23. Muchifungidziwa machira, muchivhimwa semunovhimwa mweya yeshiri, muchiiswa pazviribhani sembeva kana zvisekete seshiri kana seng'ombe dziya dzine muchirimisa. Uchiwa kana Paul achikuudzai kuna 1 Corinthians chapter 9 pavhesi ya 9 kuti usasunga muromo wenzombe unopura zviyo. Motogona kutotsamwa so nevhangeri sokuti unotsamwa chaunotsamwa. Vhangeri rinongoya pauri for free. Iyo ndio paunouya uchishanda kugunya kwaMwari ufanidza nemunhu anofa.
Hino vanokuudzai Mwari kuna vaRoma chapter 1 pavhesi ya 24 kuti saka Mwari mukuchiva kwomwoyo yavo akavaisira kutsvina kuti vanyadzise miri yavo avo vakatsindana zvokwadi yaMwari nenhema vakanamata chisikwa kudarika musiki iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. Saka Mwari akavaisa kuchiva kunonyadzisa unonyara so pamberi paMwari kana auya mwanakomana womunhu. Chiwai zvavakaita vaJudha nekuti hatisusu dhimoni rengozi mweya yaVaJudha semweya iya muna iye. Verengai mai Jeremiah 26 pavhesi ya 26 kubva pavhesi ya 7 kubva pavhesi ya 26. Mungu wamusoro shoko chete kuti vaitida kutouraya Jeremiah nekuprofita kwake nekuti vamwe hamudi kuudzwa shoko unototsamwa sota kuparidzira. Vaudzwa kuti muchatogwa imimi mugotopambiwa kumugoenda mugotogara munyika yeBhabhironi for 70 years nekuti makone wakururava pana Mwari vakatsamwa vakati munhu anofanira kuvurawa uyu. Notiudza izvozvo kuti waita seiwe sematsamwira muri kuita chikuparidzira so dhimoni rengozi rakubata unoita makundano naMwari kuti mweya mutsvene vari kutaura ndivazivi. Ndikanaoramba usafunga kuti unogona kudzinga mweya mutsvene uri kupupura panguva ino kuti urege kukuparidzira. Ramba zvako. Akaramba katoda kumuraya uwe mashoko achataugwa namai kubva pavhesi ya 7 kusvika pavhesi ya 16 vachida kumuuraya. So avabudza kuti zvamuri kuita izvi Mwari vacho vachikutorai zvaitika kuna Ezekiel. Aunza varume vakanga vabva Bhabhironi kuti uyai muone imba yaMwari, pindai mukati meimba yaMwari, toda kukutaridzai zvose zviri mukati meimba yaMwari. Kauya akavataridza zvose kwazvo. Iwo semataridzira unenge uchiita murume asiri wako kana mupiri wako itobatai kana nemazamu ende munondizipa muchitumirana kuti kana uine mari unodya chero nyama yawada kuti vamwe mutoi muchida kana mahuri aya anenge achizora mazikumbo otsuka manje ita sedomasi riya rakatsva nezuva rakukanyika kana kuita fanike nyemba dziya dzaibvisa dziya dzati tsukutsuku kuti kovo iwo mazikumbo ewo pamwe ndo iyo chishona choti guyu kutsukira kuzhe mukati rizire tumbuyu nekuda kwako mahure kwako unopedzisa wabatana nazvo uye kuti kuna Mwari ndiponese iyi ndinamatiri benzizo shoko wariwa iwo woenda uku mukati umu ndo paunosangana wese wotanga kupinda mukati ndo maunobatana 1 nezvipfukuto zvimwe zvausingazivi kuti zvabvepi. Vanoda kupadza pamusoro peAIDS mweya wakaipa totomurayira nezita raJesu. HIV haina simba kumweya waMwari nezita raJesu. Nevachawabharidzwa yakaziva kuti Apostle Michael Gabriel Prince vachiparidza vakataura kuti AIDS mweya wakaipa zvigwere zvinofanira kusunungurwa kuvana vevanhu. Asi tizai zvakaipa. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 16 tizai upombwe pavhesi ya 18. Munhu wese anoita upombwe anotadza muviri wake uye miviri iyi hausi yenyu miviri itemberi yaMwari. Kana munhu akatadza temberi yaMwari watadzira Mwari nekuti temberi yaMwari itsvene ndimi iyo. 1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 17. Why can you say amen mama? Amen apostle. Chiwa chikukotai mavhesi ose chikupai mharidzo dzose idzi unofunga kuti tokuudzai kuti muwe munofara dhimoni nengozi rakubata so unoramba so Mwari vagoshayiwa simba mazviri vakashayiwa simba Jehovha vakati simba raida ndokuzongonamata zvavo vakanga vauya vachida kuporeswa vanga vaine mweya yanga yakavabata. Uchawa zvavakataura kuna Luka pamusoro pemweya iyo vatozviita nekuti vanga vazvitaura ndozvandakatumigwa. Munoita makundano naMwari. So tichaiberenga Luka iyo tichipedzisa but toda kuti iko zvino tichienda kuna Jeremiah uye zvavakaita kuna Jeremiah munotoita makundano nekuda kutogwa naMwari. So Jeremiah chapter 26 kubva pavhesi ya 7 ungowamusoro weshoko wechene mashoko anosipa tokuparidzai kuti muinde kudenga vana vaMwari. Verengai mai Muprofita Jeremiah 26 musoro weshoko vanoda kura Jeremiah nekuprofita kwake. zokorai mai ipapo Vanoda kuraya Jeremiah pamusoro pekuprofita kwake. izvo uchiparidzirwa vhangeri kudai so unogona kutotsamwa kuti vanoreverei vhangeri iroro. Vanoda kuuraya Jeremiah pamusoro pekuprofita kwake. Vonomurayire ndio anachikuudza iyo. Avabudza kuti muchanotapwai muchaenda kunyika yeBhabhironi mugonorarama sehuku muchishandisiwa ikoko sematunhu nokuti makaramba Mwari.
Zvino Mwari anovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvisakarurama vagotongwa. First, second vaTesalonika chapter 2 pavhesi ya 11 na 12. Unotumirwa simba so Bhaibheri riripo. Rangarirai murume anonzi iye Faro. Zvanetsana so Mwari vatumira muranda wavo Mozisi kuti chienda unomuudza murume uyu. Iye akaramba akati nditeereri izvozvo. Undibudza kuti chi? Regera vana vangu vainde ava vana veIsraeri. Ndava kuvada akati handiteereri izvozvo. Mwari akati that's all right. Kokutumirwa simba manje rekuti akanganise kuti atende nhema. Kuna Exodus chapter 5 pavhesi ya 2. Ondobvunza Mozisi kuti Jehovha ndiani kuti ndimuteerere izwi rake, ndinzwe zvaanotaura, handimuzivi, handina hanya naye, kuti nditendere vana veIsraeri kuti vabude muno munyika, vainde kundogara munyika yeIsraeri, vabude muno munyika yechipikirwa, vainde munyika yechipikirwa, vachibuda munyika ino yando vachengetesa, vachikanya zvitinha nemate, vachipisa zvitinha izvo zveneukwa. Iwo nokuganiswa kwaunenge uchitaura Satani kudai so, hautodi kubuda muzvivi. Ino kana ndikabuda ndozochengetewa nani boyfriend inondichengeta. Iwo uchizvagwa wakazvagwa uchiheyo boyfriend, hero zidhara rinokurentebviro, wakazvagwa uchiriziva iwe. Raitokusema uri rushiye, richitoti kana ukachema kana ukariwetera musoro, raitotsamwira mai. Iwo ndo zidhara rinonge uchipuruzigwa, zvinoita fange rokuda nokuti wakurasva. Hata kuti kuwanana kwakaipa. Ko unozodirei kutorana nemudhara asiri wako kana nemurume asiri wako? Uchozviitirei izvozvo? Unozviitirei izvozvo? Mweya rudziwo. Ukawazvonetsana manje oudziwa Mozisi kuna Exodus chapter 4 pavhesi ya 21 kuti uchenjere Mozisi kuti ndichaisa zviratidzo zvose mukati memavoko ako kuti Faro avone, asi ndichaomesa mwoyo wake kuti arege kutendera vana veIsraeri kuti vaende kunyika yeIsraeri, vabude munyika yeIjipiti. Bhaibheri riripo ranchikuudzai kuna second vaTesalonika chapter 2 pavhesi ya 11 na 12. Saka Mwari anovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvisakarurama vagotongwa. Bhaibheri riripo. Tichitoparidza so uchitohwa so nekugutsirira musoro wako uyu. Vanoparidza zvinhu zvataparidza ukazodii mukuparidza kwataita. Ende vanofamba nevhangeri, all right, rafambwa vhangeri wariwa, ndokuzodini zvawariwa. Iyo yokuhwai haina kuipa iyo, ko wazodini zvawawa. Nokuti vazhinji munoda sokuhwa vhangerika, ndokuzodini pakuhwa vhangeri. Vanoda kuuraya Jeremia pamusoro pekuprofita kwake. Verengai maibva pavhesi ya 7. Chimudzikai tistikiri zvakatsetseka. Muverenge zvazviri, makaisa kana bhiro yenyu muchiverenga. Musaverenga zvisizvo. Haleluya. Amen, Apostle. Verengai zvenyu mama. Pavhesi ya 7. Vaprista navaprofita navanhu vose vakanzwa Jeremia achitaura mashoko awa mumba maJehovha. Pavhesi ya 8. Zvino Jeremia wakati apedza kutaura zvose zvaakanga arayirwa naJehovha kuti audze vanhu vose, vaprista navaprofita navanhu vose vakamubata vachiti, zvirokwazvo uchafa iwe. Handei. Pavhesi ya 9. Wakaprofitirei nezita raJehovha uchiti, imba ino ichava seShiro, guta rino richava dongo risina unogaramo. Vanhu vose vakaunganira Jeremia mumba maJehovha. Izvo tichida kuparidzira kudai unenge uchiti vanoreverei zvavanoreva izvozvo. Zvinei navo noupenyu hwangu? Ndo yakaitwa Jeremia iyi. Avaudza kuti muri kunamata zvifananidzo, mabva pamurayi nezvipupuriro zvamakaudzwa naMwari. Asi Mwari vanouya vachikurova chete, itai zvenyu. Vatsamwa manje vabudziwa. 70 years muchaenda mugonotapwa mugogara munyika yeBhabhironi. Vakati unopengayo. Batai munhu uyu munhu mumuurayi. Ndiwani ungatiudza mashoko iwawo, mashoko anogona kutigodora tichibva pamberi paMwari. Kaimubatei. Vhesi ya 10 chimudzikai mai. Pavhesi ya 10. Zvino machinda aJudha akati anzwa zvinhu izvi. Machinda api? aJudha. Ndosaka mawa chiti Dhimoni rengozi, mweya waVaJudha. Vainesana naJesu uko maJudha uko. Ndichikuparidzana ndichikuudzai pamusoro pemweya waVaJudha chikuti iwewe newe wakakwaniswa mukati meropafadzo kana kuti mekuzvarwa kwomwanakomana womunhu, kuti kana watendeuka wava mwanakomana womunhu. Kana uchiwa bhuku yaMwari chitanangura kuti
mweya wakaipa ichauya kuuya kuzotikanganisa nevasanangurwa kuna Matthew chapter 23 uko. Inosanganwa kana nevaJudha vacho vakatozvagwa newe kusanganisira newe unoramba ruponeso iwe. Kutsausa nevasanangurwa. Iwe uri musanangurwa kudaro. VaJudha apa ndo vane nyaya. Senyaya dzawinadzo iwe chikuparidzira kudai. Chiramba kuwavha gate. Hino machinda avaJudha akati anzwa zvinhu izvi. Vakadii? Vakauya vachibva kuimba yamambo. No. Vakaenda kuimba yaJehovha. Very good. Panguva iyi paaita zvake Zadhoku ndiwo anga amambo. Izvo achizviita izvo waizviita nekuti zvaifanira kutaurwa kuti zvizikamwe kuti Mwari vati zvakati. Saka kusateerera kwako shoko raMwari hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Pavhesi 11. Pavhesi 11. Ipapo vaprista navaprofita vakataura namachinda uye navanhu vose vachiti, munhu uyu vakafanira rufu nokuti vakatiprofitera guta rino zvakaipa sezvamakanzwa nenzeve dzenyu. Mudotsamwa sematsamwiro avanga vaita Jesu Kristu achivataura navavo. Vakatsamwa vakati haasiri here mwana waJosefu muvezi uyu, mwana waMaria, hazvanzi dzake dziri panapa nevanun'una vake vana Josesa vari panapa. Ndiani anoita mabasa makuru iwo achiita zvakadai anozviti iye ndingana? Ndo matauro amemuchita ndichitoparidza kudai kuti vanozviti vanani nekumuka amemuchiparidzigwa vhangeri rekuinda kudenga chaiko uchisora so vanhu vaMwari. Dhimoni rengozi rakubata so hauna kana respect. Unenge utodana vose vaya kuti uwane support kuti diwewe zvavanondiudza kwedu hatidaro ndekwenyu ikoko kwete kwaMwari. Vanoparidzira vachidaro kwedu hatiwi vhangeri rakadaro nderenyiro kwete raMwari. RaMwari chaicho rine ruponeso rinokudzosa mundangariro dzekuti uwe unotenda muna Mwari. Uye kana vari Mwari vakakudana kuti iwe uponeswe havaregi kuti urege kuwaizwi ravo. Ndosaka wao vachitopupura ava varume ava kuti zviro kwazvo uchafa wakaprofitereko nezita raJehovha uchiti imba ino ichava shiro neguta rino richava shiro, dongo risina anogaramo. Vanhu vose vakaungana pamberi paJehovha mumba vaJehovha vachitomuudza kuti imi makazviwa imi nezheve dzenyimi. Makawa achitaura izvi zheve dzenyu dzikazviwa. Nokuti variko vamwe chaivo chaivo vanotozviti vanonamata imi musinganamati muchitungamirira mapoka aMwari, muchiti munotungamira mapoka aMwari imi muri vavuki. 2. Riri dacha romuprofita wenhema muchirira nekuita zevezeve. Isaya chikudzai kuna Isaya chapter 8 pavhesi 19. Kana vakati kwamuri ndai munobvunzira kuvavuki. Na uchiwa zvavanoita vanorira nekuita zevezeve. Na ko vanhu vangu vakabvunzira kune vakafa pamusoro pevapenyu. Kana wato waanorira ari muvuki kureva kuti mabasa ake ndeekurira achiita zevezeve. Uchirwa chifuva so uchinzi taura mweya wati izvo Mwari vachiti handidi. Ko vanhu vanga vangazobvunzira kune vakafa pamusoro pevapenyu. Kana ukaona achitobvunzira achiita izvozvo kuziva kuti mweya waari kusevenzesa ndewe kumakuva. WaEzekiel achitaura kuna Ezekiel chapter 40 pavhesi 10 kuti vachava nemhosva nekuti zvakaipa zvemuprofita zvichainzi ani anonobvunzira kwaari. Havambotiudzi izvozvo imi namata ikoko hatireke kuudza chokwadi. Bhuku yangotsanangura kuna Johani chapter 8 pavhesi 32 kuti uchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungura muzvivi zvako. Iye hatireke kuudza chokwadi. Tsamwa, kana watsamwa unofanira kutendeuka iwe. Genesis chapter 4 wakaudzwa mufana Cain kuti chiso chako chaunyana pavhesi 6. Chiso chako chaunyana watsamwi. Vachizvagwa vana vakongonzi only by the blood to be saved. Neropa chete ndo kuti uporeswe. Kuna Noako nemuti womuoki ndo kuti uporeswe. Only by the golden tree will be saved. Garavanga ivako vakatsamwa vakatoramba Mwari. Nyika ikaora. Mwari vaona kuti nyika yaora. Kuna Genesis uko. Nyika yaora, vanhu vakuodza mufambiro wavo. Mwari vakati chengeti zvakadai ndinouraya. Genesis chapter 6 pavhesi 11. Vakaurawa vose save to iye pachake Noah nevana vake nevakadzi vake.
Wozoomwe waiparidzawo kuvanenge vachingoti hazvisina nebasa nosikwadzi iziva pokuwanikwa. Unoziva pokuwanikwa kuti usapo nekuti vana vakadzi vanowo vakaziva pokuwanikwa. Inde uchiparidza mharidzo dzakapusa kudaro iwe. Munopfeka masuti muchienda mukati memastiti muchiparidza nhema kuti ziva pokuwanikwa. Pane kuti uzivewo kutendeuka kwaari vane vaivo Jesu Kristu. Iro bukira nyoro vakamira kumhendekedzero yerwizi. Vanopa ruponeso kumunhu kwose ingoti kwaiziva pokuwanikwa. Uchiri unoparidza vhangeri. Unopenga here? Munopenga here? Kuti kwai the prodigal son, ndiye kuti kwai the prodigal son, ndo prodigal son, mwana wakanga akarasika, ndiye akasara pamusha, kwete akainda. Munoparidza seko, munochinja mharidzo dzaMwari kuita dzenyu. Kuchinja chaiko mharidzo dzaMwari ari pano paridza mustriti uku, kumusha uku, kwai muparengeri, ameno. Munopenga here vanhu vanhu? Muchikona kuparidza vhangeri kuti minde vanhu kudenga, munoparidza vhangeri kuti muzikamo kuti munogona kutaura mashoko akaumbika anofadza vanhu. Inozva unofadza vanhu, ko vanhu ivavo vakandofa. Iye Ezeka achitaura kuti ndinokutuma senharirire kuti uinde undotaurira vana vangu. Chose chandokuvudza, taura saizvozvo. Kana ukasataura saizvozvo, ropa ravo richatongwa pauriwe. Iwe uchiparidzira vanhu kuti vakude, vakuite follower. Jesu wakauya akangotora 12 disciples. That was enough. Vamwe vakadzitanga wazviramba kuti unditeverera ndapokuudzai jaya mupfumi, akaenda agumbuka. Zvino mharidzo tichikuparidzira kudai so, iwe uchiramba uchishanduka. Vana veVaJudha vachishanduka so kuti ngatimuburaye munhu akafita kuburawawo. Munoramba so kuita makundano. Chawa zvavakabuda kuita mwanakomana munhu. Vaida kumuburaya. Kuna Luka wakuchawa zvaakaita. Vaida kutomuburaya chaikuda kumudhedha. Notaura izvozvo unopenga here? Notiudza izvozvo kuti zvadini? Akasagona kubata basa rose nesimba ipapo. Asi akaisa maoko ake pamusoro pevairwara vashoma, akavaponesa, akashamiswa nokusatenda kwavo. Mark chapter 6 verse 5. Mwari vanoshamiswa so nekusatenda kwako so tichikuparidzira vhangeri wotooma mwoyo. Munhu uyu ndewekupiko izvozvo anotiita zvakadai? Asi here munun'una uyu, asi mwana waMari here uyu, mwanakomana waJakobo naJosesa, muJudha. Asi zvazvanzi dzake dzamunoona idzose idzi, vana naJose, vana naJudha, vana naSimeoni, vakagumbuka naye semagumbukiro aunoita so uchihwa shoko raMwari kudai so. Bhuku yangu kuti vakagumbuka naye, kutsamwa so naye. Iye akatovaudza kuti muprofita haangashayiwi kukudzwa. Mungaita zvenyu asi ndikaenda kana kuCopenhagen vanondigamuchira. Haangashayiwi kukudzwa. Asi munyika yake neukama hwake uye nemumba make, izvo ndokurambirai, hafa akakudzwa. Marko chapter 6 verse 4. Munoramba so tichitoparidza kuti vanotaura uchingo waApostle Michael Gabriel Prince. Vamwe takatokura navo, vamwe ndopaonda kutotipa zvimazita zvemadunhurirwa. Otoona kuti kupenga uko moita makuta naMwari, Dhimoni rengozi rakubata. Kuramba so maramba denga akubata so. Unenge wotofananidza kunge munhu asina basa ari kuparidzira Dhimoni rengozi. Vanorevere chii izvozvo? Handiwi kuzoparidza, rega. Ndosafunga kuti nochinja kunyogwa kwakaita shoko raMwari kuti vanhu vatendeuke vaende kudenga. Rega. Nofunga kuti bhangeri ati kuparidza tichikanda kwose kuno na Facebook pa DACC, Dunamis Assembly of Christ Church 1 pa Michael Gabriel Prince for public page. Mwari vachitosumudza simba ravo nemafoundation, Michael Gabriel Prince Foundation iri pasi rose, ine hundreds and hundreds of thousands of dollars and millions of dollars. Dzevanopa kutipe varombo. Njuwa kuna mapisari maku 82 kuti usai varombo, usai vanotambura, besai vanotambura. Uramisai vanotambura, besirai varombo. Ndio paonongo chindohura kana wahura unenge uchidingita fune mari yako. Ndongo ashanzi yangu ati haina ndipi mari ini kuvanhu kuti ndinoshandisa tsikanodzi yangu kuti ite mari. Ndakati unopenga iwe ribenzi. Oshanda kuya kwamwari kufanza nemunhu anofa. Uchidziwewe tizai upombwe. Munhu osanitadzira muviri wake anotadzira temberi yaMwari.
temberi yaMwari tsvene ndimi iyo. 1 Corinthians chapter 3 kubva pavhesi ya16 kubva pavhesi ya17. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya16. Musatadzira miri yenyu. Unoita upombwe so kuhura. Ndina basa nazvo chero chandawana as long as ndawana mari kana chero vachigwara nezvigwere zvakangowanda wanda kana inga vasiki kana inga vashura matongo iyo edzi ndopfeka ndoputira. Urati kana waputira chawagona chii nokuti kana munhu asanganiswa. Bhuku yangu inotsarangwa kuna Matthew 19 kubva vhesi ya9 kuti munhu ngaaramba mukadzi wake kuzhe kwechikodzero chimwe chete cheupombwe. Zvisi izvozvo kana munhu akaramba mukadzi wake kana aramba akandorora apomba uye waaramba uye akandororawo iye apombawo. Vamwe munototuma vakadzi venyu kuti mundopomba chaiko chaiko. Wopa mhosva kuti mukadzi andopomba wotioniwo ndingangogarawo here semutungu kudai izvo ndikasazorowanikwa ndozonzi kuda ndavahure. But watopomba wapombesa munhu. No, angagona kugamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Ndambokuudzai kuti ngomwa dziriko dzakabuda mudumbu ramai vadzo dziri ngomwa, dzimwe dzikaiswa ngomwa nekuda kovanhu, dzimwe dzikaiswa ngomwa nekuda kwoushe hwaMwari. Anogona kugamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Uye kune vakazvipiwa ndo vanogona kugamuchira. Vanogona kugamuchira shoko iri raMwari ndo vanogona kuzvipiwa. Kana usina gona kugamuchira shoko iri haugoni kuzvipiwa. Unotoramba so. Wotoona Mwari votadza kubata basa ravo nesimba nekuti waramba. Verengai zvenyu mai mangabava pana Jeremiah chapter 26 mangabava verenga pavhesi ya10 indai pavhesi ya11. Ipapo vapristi navaprofita chimbidzikai mai pavhesi ya11 ipapo vaprista navaprofita vakataura namachinda uye navanhu vose vachiti munhu uyu wakafanira rufu nokuti wakatiprofitira guta rino zvakaipa sezvamakanzwa nenzeve dzenyu. Wazviona manje nzeve dzenyu dzakazvinzwa achitaura semataura andiri kuita kuti vanongoreva mai muzava zita rimbeveve ndozvamai muchitaura. Zvino iwe kwausingazivi kuti chinoziva ivhu kuti mwena wombewa unogwara na uchafira yahwanya chikaranga chakadzika ichocho chishora chakadzika. Kana usingazivi kuti unofanira kutendeuka iwe uye uchifungidza kuti mashoko andiri kutaura wanda akududzira chisana chanataura usingagoni kududzira zvandiri kutaura kuti ndezvedenga ndezvemweya mutsvene na uchafira mukati mesokisi meshangu sesokisi rongopedzisira rava chakafukidza radambuka ronhuwoko kuzhe vanhu vachiti ane sokisi rakanaka asi mukati umu ari madhendi. Ndo vamwe venyu muchanokandwa mukati medziva remoto rufu rwokupedzisira. Zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi ya11 kubva pavhesi ya15. Tai zvenyu ita zvako muchitochinja so kushandura kuhwinya kwaMwari mokufanidza nemunhu anofa nechiri dzinobhuruka nezvinokambaira. Mwari vachizviona so motoona kuti makafananidzwa naMwari muri vamwe naMwari. Anofanira kufa munhu uyu. Zvavanga vakutaura kuna Jeremiah zvavakataura Jeremiah ndo zvavanga vakuita kumunhu waMwari. Muchawa zvavakaita kumwana wakomana waMwari kuna Jesu Kristu. Uyu munhu waMwari uJeremiah. But kwavari ivo Mwari vakanga vaida kutoita vaJudha. VaJudha ndo vaitongazvo ndo madzimambo. Ndo wechina kubva kuna Abrahama, Isaka, Jacob. Obara vana vake Reuben, Simeon, Levi. Judha ndo wechina. Ndo pakabuda madzimambo apa. YaVaJudha. VaRevhi ndo isi tinoparidza izvo. Ndo kwakabudawo Mozisi. Saka apa vaJudha ndo vaitonga vakati uyai pano naye uyai pano. MuRevhi asi uyai pano isi tinotonga. Sematongera munoita matongera chitororo dzimwe nyika. I'm not here to preach about politics. Bhuku yaMwari inoti handisi pano kuuya kuzoparidza zvepolitics ini. Bhuku inoti kuti zivai kuti mugariro wenyika unopfuura. 1 Corinthians chapter 6 chapter 7 chapter 7 kubva vhesi ya29. 1 Corinthians chapter 7 kubva vhesi ya29. Zivai kuti mugariro wenyika ino unopfuura. Kubva zvino vane vakadzi itai semusina vakadzi, vanotengesa itai semusingatengesi, vanofara itai semusingafari. Iwo kungouruka wawa kuti anoimba dziyo dzemunyika wauruka wabva munoiziva yose A to Z word for word nemalyrics vangu muchiinda muchiimba muchitevedzera so vanhu vanenge vachiimba nechinomusunda. Ndakambokuudza kuti hakuna munhu anoita chimwe chinhu asina mweya unomusunda. Zvakazarwa chapter 19 pavhesi ya10. Ari bofu pachikomo chePatmos Johani
akati ndakandamuona ndikadona pasi petsoka dzangu ndimunamati, akati sumuka rega kudaro ndiri munanda pamwe chete newe, namata Mwari nehama dzose dzinopupura kupupura kwaJesu, nokuti kupupura kwaJesu ndo mweya wekuprofita. Why can't you say amen? Amen, Apostle. Ndo zvatiri kuprofita izvo, kuti uinde kudenga. Kwezvokuuruka utanga kufamba kuti sekerera Yesu akuti kwata gwa muchirova mashuka kwata gwa. Ndo kuti chinyi nemambuya nemaharahwa nechinyi munoona muchiteverana. Wabudisa japresa inozipa. Alright, wabudisa inozipa. Pane ruponeso here ipapo. Pane zvawawa here zvinokuitisa kudenga iwe. Vanorevera izvozvo. Togoneka kureva izvozvo zvichitaurwa mubhuku raMwari kuti tizai izvozvo. Tikakuudzii mavhesi ose kuti takati toda kunangana nenyaya yedhimoni rengozi. Okumukira Mwari simba ikoko. Noita dhimoni rengozi, unoita makundano naMwari iwe. Handei mamba vhesi ya12 chimzikai. Pavhesi ya12 ipapo Jeremia wakataura namachinda ose uye navanhu vose achiti, Jehovha ndiye wakandituma kuti ndiprofita imba ino neguta rino mashoko ose amakanzwa. Very good. Saka zvose ndizvandiri kutaura izvi ndiMwari vari kundituma. Usafunga sokuti kuparidzawo kune kunangane mumwe munhu individual. No. Mweya yevanhu inofanira kuti ive inowanirwa nyasha naMwari pavanouya kuzotora vatsvene vavo. Iwo kana usingatendi izvozvo chimirira kuona kuti zvichaitika here. Kana tava kudenga uzoniti maindinyepa anoti achiinda hako kuteve kwako kuna sekuru vako kwawaikandira fodhla pasi. Hunge wawana denga risiko. But kana wawana denga ririko manje ndokuti ndozvandaikuudza zviya itsva kandi wamukati megudiva remoto. Waipupura Jeremia akati ipapo mungataura zvinhu zvakawanda. Jehovha ndiye wakandituma kuti tiprofite imba ino neguta rino nemashoko ose amakanzwa. Izvo zvandiri kuparidza izvi ndiMwari vari kundituma. Saka hazvina kutanga kuitika nhasi kuti murambe kugamuchira shoko imi. Zvakaitika kare uko. Dhimoni rengozi rakagara ririko kare. Munoitira ngozi Mwari kuda kuti hakuna ruponeso, imi makamira kutongwa so. Vaitomukira murume anonzi Jeremia uyu. Handei maichimzikai. Pavhesi ya13 naizvozvo zvinonatsai nzira dzenyu nezvamunoita. Good. Muteerere inzwi raJehovha Mwari wenyu. Famba. Ipapo Jehovha uchazvidemba pamusoro pezvakaipa zvakareva pamusoro penyu. Ndo zvandiri kuparidzira izvozvi vana vevanhu. Kuti kana ukagona kutendemuka iwe neshoko randiri kutaura ukadzinga dhimoni rengozi riri paurimo, Mwari vari kumusoro kudenga vachanzwa kuchema kwako iwe. Vachakuregerera zvivi zvako zvose. Uye vachahwa mashoko ako vagoteerera izwi remashoko aunotaura iwe. Uye Mwari vagozozvidemba kuti vanozoti ndingagona kuparadza rudzi uku kwandida. Zvino vanogona kuparadza iwe kana ukasateerera shoko iri. Ino unofunga kuti vangakuponesa here iwe uri bhizi kudzinganisana neuroyi. Muri mumusha maimotozikama kuti mavende enyawa akabva nokuti makadla nyama imwe yangasingafaniri kudliwa yemupfundisi. Wakapika. Mukati ndichamwisa chitsinga. Mwari woti uraya zvako. Asi ndini changotaridza kuti simba rokuuraya riri mandiri nokuti Deuteronomy 32 pavhesi ya 39. Tarirai muone kuti ndini iye, hakuna umwe Mwari pakati penyu kuzhe kwangu ini Mwari. Ndini Mwari woga. Ndini Mwari anouraya, ndini Mwari anoraramisa. 1 Samuel chapter 2 pavhesi ya 6. Ndini Jehovha anouraya, ndini Jehovha anoraramisa, ndini Jehovha anoisa kuhiro, ndini Jehovha anokwidzashe. Saka kana wafunga kuti iwewe Mwari vakoni wakuuraya munhu kana kuti rufu zviya zvokuti vaita dambudziko ezvo pakafa vanhu vamwe vakatisiririsa chaizvo. Pane mufano wangu mwakafa ari kuZimbabwe wainzi Itai Dzamara, wakafa necolon cancer. Kafa umwe mufano uko Chadwes Boseman wakaita Black Panther, mafilimu anenge achiti varaidzawo zvinhu. Now achinzi afawo necolon cancer, vari kumusha voti wafa nekumusha wakapoisonwa. Alright fine, ndo zvakaitika. Ndo saka ndakapokuparidza ndikati usazvipinza muequation yaMwari. Imi munoroya imi. Mwari vanoti nguva yemunhu wakwana, iwo wanikwa uri mukati mekufa kwemunhu. Mwari vangoti nguva yakwana, iwo wotonyogwa zita rekuti wakauraya. Uchizviitirei? Mwari vanogona kungouraya munhu wakangomira pamberi pedu. Varipo vakawanda vanongowa. Kwewo unogozodire kupinda kuti wakazopa munhu poison yekuti munhu wafe. Alright, toti Mwari ndiwo anouraya, but iwo wapindirei muequation yaMwari? Wapindirei muurongwa hwaMwari? Dhimoni rengozi.
unobatwa nedhimoni rengozi. So woitira Mwari ngozi yekuti vanoti iwe wadeura ropa nenyaya yekuti unoda kuroya, unoda kutonga, uye unoda kuhliwa mumusha. Dhimoni rengozi rakubata, so unoshanduka ugotoita zvaunoda. Mwari wototi uyai vana vevanhu, dzokai vana vevanhu. Usiya kuti dzokai vana vevanhu. Ndini Mwari akabvambura, ndini Mwari achakupodzaizve. Andoro usiyo. Chapter 6. Uyai ndini Mwari akabvambura, ndini Mwari achapodzazve. Uyai mazuva maviri kana matatu apfuura, ndichakudzosaizve. Mirai kana munhu zviye achinge afigwa zviye, kana vanga vamai, kana vanga vababa, kana vanga vava zvikurusiri anenge arashikigwa nehama yake yepedyo, havadi kudla, vadi vane 2 days havadli. After 2 days mirai zvenyu, anoti wamubikira sadza kana rikava dete, anoti wedzerai, dai mawedzera psavi, wedzerai psavi, dai machisati chidzva icho, moamira uchidliwa nani, handimandivurayira ndini huku yauya ichisiwa nevauya vachisiya chema. Iyo ndiyo ndoronda nyaya yechema, nekuti ndi Mwari vanotipodzazve. Dzokai vano vanhu. Hosea chapter 6 kubva pavhesi ya 1. Munofirei vana veimba Israeri? Uchiwa Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 11. Handifari nerufu rwousakarurama, ndinopika noupenyu hwangu, ndo zvinotaura Jehovha. Handifari nerufu rwousakarurama, asi kuti usakarurama atendeuke nzira dzake dzisakarurama. Tendeukai, tendeukai. Mungafireiko vana veimba Israeri? Vanhu vevaJudha, vana vaMwari, munofirei? Kuroya here, upombwe here, chihure here, kuba here, kunyeya here? Chii chaunofira? Unofirei? Unobatwa nedhimoni rengozi. So makundano naMwari, kuita simba naMwari. Simba raMwari robvapo manje pauri, ndo wachoti simba raMwari simba raMwari rikabva pavari ivo, Mwari vaona kuti vane zhewe dzakaoma, vazviwa zvavareva, ende vanenge vachiwa. Tsika yako kaitira kako vanenge vachiona zvako, vomirira kuti uchatendeuka, iwe woramba kutendeuka. Rega ndopauri kuhwa murume anonzi Jeremia kuti chidzokai. Kana mukasaramba muchiita hasha dzenyu, Mwari vanokuregererai. Zvino imi muchida kuti Mwari vakuregererei, imi musingagoni kutendeuka. Fambai mai vhesi 14 chimuzikai. Pavhesi ya 14. Asi kana ndirini, tarirai ndiri maoko enyu. Famba. Ndiitirei zvakanaka nezvakarurama pakuona kwenyu. Pavhesi ya 15. Asi muzive zvirokwazvo kuti kana mukandiuraya ini, muchawisa mhosva yeropa zvisina mhaka pamusoro penyu. Ndana ndikuudzai iri kuna Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 6. Kuti uri nharirire iwe, kana ndichinge ndakutuma kuti unotaura shoko raMwari, kana vanhu ivavo ukasavabudza, ropa ravo richatemwa pauriwe. Asi kana ivo vanhu ivavo vakasagamuchira shoko rawataura, ropa ravo richatemwa kureva kuti vachatongegwa mhosva nezvavasina kugamuchira. Saka kana ukasagona kugamuchira shoko iri, bhuku yakareva kuna Ezekiel, bhuku iri kuna Jeremia, uye bhuku yareva kumwanakomana womunhu, ivo Mwari pachavo. Gara zvako. Kana ukasaitira shoko raMwari zvakanaka, ukasarigamuchira, unonotongwa ndiwe. Kutongwa zvakunononoka, vanakomana vanosimbira kuita mabasa asakarurama. Iwe unofungidza kuti chikupa mavhesi aya tingakrema kukuremera iwe kuti tarashike iko, tashaiwei. Vakadzi tinavo, mukadzi wangu aripo panapa kuverenga bhuku panapa. Nyika yose yakateerera kuita iwe kuti uponeswe. Wotozvirova zenze uchiti vanoreveiko, havana mari. Zvino nemari yacho Mwari vakatipa, nemabhisisi vakatipa, nenyasha dzekuti tiwane nyasha dzepano vakatipa. Zvogobetserei kuti munhu arasikirwe noupenyu hwake, awane zvose zvepano panyika, agorasikwa nemweya wake kugehena. Zvobetserei? Matthew 16 pavhesi ya 26. Zvobetserei? Vatete naimi mukarahwa, tezvara, muzukuru, vamwene, mandara, muroora, mai, baba, sekuru, moda kukudziwa kana zvoda kukudziwa iwe. Vatete, zvobetserei? Salvation is there for free. Washaiwei. Washaiwei unoita makundano naMwari. Akandiurayei kamoda kuuraya, asi ropa rangu rinotongwa pamuri. Famba. Napamusoro peguta rino, napamusoro pavageremo, nokuti zvirokwazvo Jehovha wakandituma kwamuri kuti nditaura mashoko awa ose munzeve dzenyu. Sei nzeve dzenyu dzakavhurika izvozvi ndichikuudzai? Iwe wabatwa nedhimoni rengozi.
Pesa 16 na 17 mai. Pavhesi 16 ipapo machinda navanhu vose vakati kuvaprista navaprofita, munhu uyu haafaniri rufu. Very good. Nokuti vakataura nesu nezita raJehovha Mwari wedu. Good. Pavhesi 17. Pavhesi 17 zvino vamwe navakuru venyika vakasimuka vakataura neungano yose yavanhu vachiti, Iyo zvavanga vangotaura zvavo nhoroondo yeye yakamboitika kumashiroku yaMefibhoshethi vachitaura kuprofita kwose. Nawo vakati haafani kufa, kureva kuti shoko raataura iri rinofanira kusimbiswa. Tiri teerere, timire naro, titendeke pariri, Mwari wamene agone kutirangarira, timire nekutenda kuti nyasha dzekudenga dzizorore patiri. Izvo tichikukuparidzira iwe unenge wakaoma musoro sebenzi, unenge wakaoma musoro chichidhambakura, ona kuti tikuhle here, totokuhla iwe, kuhla iwe manje iwe. Tohla kuti tikuparidzire evhangeri rekuti uinde kudenga. Ipapo machinda avanhu vose vakati kuvapristi navaprofita, munhu uyu haafaniri zvachese rufu, nokuti wakataura nesu nezita raJesu Mwari wedu. Zvose izvi zvotichikuparidzira, haudi kuteerera, haudi kutendeka. Musoro wako unenge wakazvimba chete nezvivi, musoro wako unenge wakazvimba chete nekusarurama. Inyaya yekutsvaga corruption musoro mako. Chindai mai kuna tichipedza ndi mai tinde kuna Luka. Nanye zvenyu mai. Nanye zvenyu mai. Amen, Apostle. Luka chapter 4. Hapo ile mai. Amen, Apostle. Chimusika zvenyu mai, verengai. Luka chapter 4 pavhesi 1. Very good. Musoro shoko kuidzwa kwaJesu. Kuidzwa kwaJesu. Ndo imwe chete yatachiverenga kubva kuna Matthew chapter 13. Tikaiverenga futi kuna Mark chapter 16. Na taakuibata iko zvinezvi kuna Luka. Muchawa manje kuti zvananchikuudzai kuti simba rabuda rabva haana kumira but pane paanga ari semamiri avakaita izvozvo mweya mutsvene uri patiri. Tichikuparidzira kudai soda kuti mweya wako iwowo unoporeswa naMwari, kuedzwa kwaJesu. Munoramba so Mwari vachikuparidzirwa so, vhangeri ichiparidzwa so, munoramba so, kutoramba. Chimusika chinyi mati mama verengai zviri musoro shoko futi zvakare. Bate ndimai ndivavudzi, ndovavudza kuti Mwari ndavavudza. Hande mai. Luka 4 vhesi 1. Very good. Musoro shoko kuidzwa kwaJesu. Pavhesi 1. Handa kutanga pavhesi 1 mai. Handa kutanga pavhesi 1. Ndakupai ndima iyoyo ndikati munofanira kuverenga. Handa kutanga pavhesi 1. Inyaya ndikuparidzirai inyaya yekuita makundano naMwari. Kana waona waita makundano naMwari, woziva kuti iwewe upenyu chaihwo chaihwo hauna, uye nyasha hadzifi dzakauya dzikamhara pamunhu wakaoma musoro seiwe kudaro. Uzvizive izvozvo. Unokwira uchiita makundano nemweya mutsvene, makundano nevhangeri rokuisa kudenga, makundano nechiedza chedenga. Unoita makundano so. Mutanga pavhesi 16 mai. Amen, Apostle. Makundano nedenga. Dhimoni rengozi rakubata so. Wotoona kuti zvakanaka kungoita zvawada. Unobakwa dhimoni rengozi unoti tupandukira Mwari. Uku wawa kuJeremia achiti siyai zvenyu. Akavataurira akati siyai. Kana mada kutiurayai. Pati ndakatumwa nedenga kundiyo kuzokududzirai chokwadi yamofanira kugamuchira. Dhimoni rengozi ramunaro iri kuda kumukira Mwari. Mwari vari kuti kana mukatendeuka Mwari vachanzwa kuchema kwenyu, uye acharerekera nzeve dzake mumashoko enyu. Ipapo Jehovha anogona kuzvidemba pamusoro pezvakaipa zvamakareva pamusoro pake. Asi kana ndiri ini, tarirai ndiri mumaoko enyu, ndiitirei zvamada semaitira munongoita kudai.
nogona kutonyompaka kuti haya vanongoti vanoparidza ngavachipedza ndava kutopedza. Famba zvako mudzimai wangu pavhesi ya 16 kuedzwa kwaJesu. Luka 4 pavhesi ya 16 musoro weshoko ripo vanhu vanoramba Jesu paNazareti. Very good. Kutoramba chiwa famba mukadzi wangu andi pavhesi ya 16 tanga pavhesi ya 14 zvake ipapo. Pavhesi ya 14 zvino Jesu akadzokera Garirea nesimba romweya. Wawa here ipapo asi uchawa mweya achidzokera Garirea wanga aine simba romweya achitoti anoparidzira vanhu vachagona kugamuchira izvo vaindonomuramba imwe chete neyatangobata kuna Matthew 13 na Marko 6. Matthew 13 tairwa kubva pavhesi ya 53 47 kubva pavhesi ya 53. Apa kuna Marko takairwa pavhesi ya Mark pavhesi ya 6 kusvika pavhesi Mark chapter 6 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 5. Apa taakuda kurova kuna Luka chapter 16 Mark chapter 54 in Luke chapter 4. I beg your pardon, let me take it again. Tavakuda kubata tsamba yekupedzisira mama kuna Luka chapter 4 kubva pavhesi ya 14 kusvika pavhesi ya 30. Musoro shoko uri ukuti vanhu vanoramba Jesu paNazareti semarambiro amunoita vhangeri kudai. Dhimoni rengozi rakubata. Famba zvako mudzimai wangu. Vhesi ya 14. Pavhesi ya 14 zvino Jesu akadzokera Garirea nesimba romweya. Famba. Mukurumbira wake ukanzwikwa nenyika yose yakapoteredza. Semukurumbira watotovaonawo kudai tichiparidza vhangeri. Nokuti Jesu paakaita mukurumbira vanhu vangu vodokonawa kusvika pedo naye. Paaidoparidza vamwe vainda mumugwa. Vaitopinda mumugwa Jesu Kristu dzimwe nguva kureva kuti muchikepe vondomira pakati pegungwa. Nokuti vanhu vaitya kupinda mumvura nokuti vaitya kunyura. Saka vaiparidza vari mumugwa. Mukurumbira wasimuka. Famba. Pavhesi ya 15 waidzidzisa mumasinagoge avo vachikudzwa navanhu vose. Achikudzwa nevanhu vose. Pavhesi ya 15 waidzidzisa mumasinagoge avo achikudzwa navanhu vose. Vose vaimukudza nokuti waitaura shoko rokudenga. Kuti mari yandiri kuparidzira iyi ndeyekuti muinde kudenga. Ndini wakauya kuzokurirwa nzira nemurume anonzi iye John. Paireva kuti kurai nzira yenyu migwagwa ngaifusirwe. Izvi rero chemariri murenje akauya Johani. Iye akauya akatomupupura akati kune vose vakaberekwa nevakadzi hakuna mukuru kuna Johani. Matthew chapter 11 pavhesi ya 10. Apa akutaura ari iye. Achiti ndauya ndini apa akuvadzidzisa manzi mumasinagoge ose achikudzwa nevanhu vose. Pavhesi ya 16 andei. Pavhesi ya 16 ndo paakadzokera kumusha kwake manje kwaakazvarirwa kuya kuNazareti. Andei mai. Akasvika paNazareta. Sekudzoka kwandaita kwamuri kuZimbabwe ndichikuparidzirai kudai. Ini ndiri muEngland kudai. Precisely muManchester muvarungu. Ndadzoka kuZimbabwe neshoko raMwari. Famba. Paakanga arerwa. Ndo mandakakurira weni. Pachivi. Famba. Akapinda musinagoge nomusi weSabata. Semafambira andiri kuita nevhangeri kudai nokuti unotori mukati meSabata, mukati meshoko raMwari. Kwa Mwari vachiti Sabata vanhu vaMwari richipo, harina kudliwa nemhuka. Richipo. Wake up church. Hebrews chapter 4 verse 9. Sabata ravanhu vaMwari richipo. Kodera munotsvaga imi nemazuva munenge muchingoti richipo ndichaiparidza iyoyo yeSabata ravanhu vaMwari. Famba. Sezvaaisiita. Very good. Akasimuka kuti arave. Tsokerai pavhesi ya 16. Pavhesi ya 16 akasvika paNazareta pakanga arerwa akapinda musinagoge nomusi weSabata. Sezvaaisiita. Zvandokuudzai kuti ngatiregei kurega kuungana sezvinoita vamwe vedu sezvatinoona kuti zuva raswedera. Sezvaaisiita. Jesu waiinda kukereke vari Mwari. Iwe unoramba wakati gozomba. Dhimoni rengozi kana rakubata kudai so nemuchechi haudi kuinda iwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen apostle. Unoramba chaiko kutozonzwa shoko raMwari chaiko. Sezvaaisiita. Akasimuka kuti arave magwaro. Ndokubva adini pavhesi ya 17.
Pavhesi 17 akapiwa bhuku yomuprofita Isaya. Zvino wakati achipetenura akaona pakanyorwa panoti, akavhura pana Isaiah 61 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 3 ndio yakukotora mwai handei mai. Pavhesi 18 mweya washe uri pamusoro pangu nokuti akandidzoka nokuti wakandizodza kuti chinyi ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndidzivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nekuzivisa gore rashe rakanaka. Mweya washe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo, akandituma kuti ndizivise vakatapwa, kusunungura avovo vakasungwa, namapofu kuti vavone, ndiregedze avo vakatsikiriwa nemweya yesvina, kuye pamusoro pazvo nokuzivisa gore rashe rakanaka. Izvo achitaura izvozvo semataura ndiri kuita kuti mweya wamutsvene uri pamusoro pangu wakandigadza kuti ndiparidze ivhangeri kuvarombo. Ndoga ndakaikota vhesi iyo nokuti wakandigadzawo zveshuwa mwanakomana womunhu kundiparidze ivhangeri kwauri iwewe kuti ugamuchire. Iwe wobahwa nedhimoni rengozi, woita makundano naMwari. Famba handi. Pavhesi 20 akapeta bhuku akaidzosera kumutarira, akagara pasi, meso avose vaiva musinagoge akamutarisisa. Pavhesi 21 zvino akatanga kuvaudza achiti, nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu. Senzeve dzenyu dzadziri kunzwa izvo zvandei. Pavhesi 22 vose vakamupupurira zvakanaka, vakashamiswa namashoko akanaka akabuda mumuromo make, vakati, ko uyu haasi mwanakomana waJosefa here? Mubvunzo uya futi wamawa kuna Matthew, wamawa futi kunani? Kuna Marko, Ruka akumukota manje. Famba. Pavhesi 23 akati kwavari, ndinoziva muchareva shumo iyi kwandiri. Handei? N'anga uzviporese zvose izvo zvatakanzwa zvakaitwa. N'anga uzviporese zvose izvo zvatakanzwa zvakaitwa paKapenaume. Verengai futi mama chipsi kaita kuda kupedza. Pavhesi 23 akati kwavari, ndinoziva muchareva shumo iyi kwandiri. N'anga uzviporese zvose zvakaitwa paPenaume, uzviitewo nomuno munyika yako. Pavhesi 24 izvo pavaitodero vaitotaura kuti ishumo yareva kuti zvawakamboitawo kuchiitavo kuno. Iri muchiti kwai n'anga aizvirapi, zvino wavanga wari Mwari. Vhesi 24 verengai zvakanaka distinctly chimzikai. Pavhesi 24 akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna muprofita ungagamuchirwa munyika yake. Ndokuudzai shoko iri razvokwadi. Verengai zviripo imi. Pavhesi 24 akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna muprofita ungagamuchirwa munyika yake. Ndinokuudzai shoko iri razvokwadi. Very good. Hakuna muprofita anogona kugamuchirwa munyika yake nokuti ndinokuudzai shoko rezvokwadi. Marambire amunoita chiro chiparidza kudai so ndo marambire amunenge uchiita mwoyo wako kuinda kudenga. Handei? Kwakanga kune chirikadzi zhinji pakati paIsraeri pamazuva aEria, panguva yakazarirwa denga makore 3 nemwedzi 6, nzara huru ikavapo panyika yose. Pavhesi 26 asi Eria haana kutumwa kunomwe kwavo, asi wakatumwa sepeta Bezi munyika yeSidhoni kumukadzi waiva chirikadzi. Pavhesi 27 kwakanga kuna vaiva namaperembudzi vazhinji pakati pavaIsraeri pamazuva omuprofita Erisha. Hakuna mumwe wavo wakanatswa asi Namani Bedzi muSiria. Very good. Ndoda kuti muchiwa manje pavhesi 28 kusvika pavhesi 30 zvakazoitika apa achivaudza vaprofita vakatouya iye asati auya kuti vana naEriya naElisha vakauya. Elisha achiuya
akauya akarapa murume anonzi Naamani ane maperembudzi. Audzwa nemwanasikana waisevenza muimba yake kuti pane muprofita anonzi Elisha ari munyika yeSamaria, endako wondorapwa. Iye aenda Naamani akatomboramba, adzoenda unozvinyika munyika mudziva reJorodhani. Akati kune nzizi huru zisati dzakakura kudarika idzi. Akadzokera akadzi, kana maamateerera zvamabudzwa nemuranda waMwari Elisha, hamungauyi kwandiri kuno ishe wangu mune maperembudzi. Madii madzokera maita izvo zvamakaudzwa. Adzokera ndokundotevera zvaakanga avudzwa, ndokuzvinyika. Akabuda mumiri make, muviri wake uyu wakakura wakanaka, ganda rake raita seuchechi. Uyo murume uyo anonzi Eria ndiye uyo wokukumbira denga kuti nyika yeSamaria kuve nenzara makore 3 nemwedzi 6, nguva Ahabhu paakanga ari mambo. Aimudzinganisa uyo abatwa nedhimoni rengozi raaimudzinganisa, achidzinganisa muranda waMwari ainzi Eria. Dzimara mukadzi wake ainzi Jezebheri ranga riri hure, rasvika pakuti uyu ngaaparadzwe. Dzimara iye azoprofita kuti vanhu ava vachafa uye vachadliwa seiye mukadzi uyu achadliwa nemhwa, kosara zvanza. Akauya akazourawa nemuprofita uyo ainzi Jehu, akaparadzwa. Ndo vhangeri randiri kuparidzai kuti zvose zvaungaita zvedhimoni rengozi zvinokusunda kuti uite mukundo sendove inosundwa ichibuda mukati medumbu, uchirega kuteerera shoko raMwari, uchirega kuvimbika pane zvinoparidzwa, izorega. Uye kana warega hazvinei nesu, uye kuuya kana kusauya hazvinei nesu. Uye tatopedza kuparidza kudai so tarichiparidza for the past 2 hours. Wauya hauna kuuya, warihwa wariteerera, hauna kurigamuchira, hazvinei nesu. Haleluya, amen. Iyo hainei nesu iyo. Unokotama ndiwe. Vazhinji vachiparidzigwa vachinzi indai munozvigeza mukati medziva reJorodhani, vachirega kutevera zvavakanga vadzi vaite. SaNaamani wakaenda kumusha, maperembudzi haana kupera nenyaya yekusatevera Mwari kana kutevera shoko raMwari. Ende uchaparara ndiwe. Chiwa pavhesi 28 tichipedza chikariki zvindibve mai. Pavhesi 28 ipapo vose vakanga vari musinagogu vakatsamwa zvikuru. Ndo zvinonetsa chete izvozvo. Iye avhura apinda mukati mebhuku yaMwari kuti zviro kwazvo mweya mutsvene uri pamusoro pangu, wakandigadza ivo Jesu Kristu vachitaura. Wakandigadza Mwari wako pamusoro kudenga kuti ndiparidzei ivhangeri kuvarombo, ndizosunudza mapofu, uye ndiwe ndizodzivirira avo vakatsikiriwa, uye ndiwe ndizosunungura avo vakasungwa, uye ndiwe ndizopupura kuuya kwomwanakomana womunhu. Vakatsamwa nazvo izvo achitaparidza pamusoro pevanhu vakauya kare kuti makaona Elija achiuya, makaona Elisha achiuya, mukaona Eria achiuya, zvose muchiona mumeso menyu munotsamwa. Dhimoni rengozi kana rakubata so, vhangeri haudi kurinzwa. Unoona sekuti uri kutaugwa ndiwe, izvo ivhangeri riri kuparidzwa. Famba andei mai. Vakatsamwa zvikuru vachinzwa izvozvo. Very good. Pavhesi 29 sekuhwa kwauri kuita kudai unototsamwa zvikuru chiwa izvozvo. Wodovanda so sechihuta chiri mukati megwenzi. Famba. Pavhesi 29 vakasimuka vakamudzingira kunze kweguta. Pane koma mirai. Vakasimuka vakamudzingira kunze kweguta. Dowa. Votodzinganisa mweya mutsvene. Dhimoni rengozi. Munototizisa so mweya mutsvene mamuriso. Unoramba uchingobudziwa ndine urombo. Zvino kuna Mwari ka munhu anotadza nekuziva haregeregwi paupenyu huno nehunouya. Chiziva zvako. Vakasimuka vakamudzingira kunze kweguta. Handei mai. Vakaenda naye kumawere egomo. Dowa. Kuti vandomukanda manje. Vaida kudii ipapo? Papa nei? Pakanga pakavakwa guta ravo. Vakasimuka vakamudzingira kunze kweguta. Vakaenda naye kumawere, kureva kuti kumupata wegomo, kana kuti kunokoromoka. Pakanga pakavakwa guta ravo, kureva kuti ndo pakanga pana Nazareti ipapo, pamusoro pegomo, kuti ngaakunguruke awe afe. Anotaura zvisina karurama uyu, zvinoodza mwoyo wedu. Kuti adini? Kuti vamuwisire pasi. Motoita zvenyu dhimoni rengozi rekugwisana naMwari.
kuti vamuwisire pasi. Asi ivo Jesu vakadini pavhesi 30? Pavhesi 30. Asi iye vakapinda pakati pavo akaenda. Ndotenda. Dai Mwari vanga varopafadza kutaura kwamashoko avo. Dhimoni rengozi risakubata. Mweya Mutsvene akuite zvakanaka. Maawa andaparidza nenguva refu yandachiparidza, Mweya Mutsvene dai vanga vava newe. Vagona kukubatsira, wagona kumira pavari, uye Mweya Mutsvene vagona kutaura newe. Ndichanamata newe, ndikumbire Mweya Mutsvene kuti uve newe, ufambe nawe kubva zvino nekusingaperi. Mwari makanaka, ndiri kutendai panguva ino. Maita enyu Jehovha makatendeka. Tanzwa mashoko enyu makuru Ishe Kristu. Mashoko Ishe Kristu anotiisa kumusoro kudenga kwamuri. Mwari ndinotenda, Baba ndiri muranda wenyu. Ndaparidza nehasha, ndaparidza neukasha. Ndinotenda nekuti muri Mwari Baba makandizodza. Ndimi Mwari makaisa Mweya Mutsvene pandiri kuti ndiparidze ivhangeri kuvarambo. Baba ndinotenda. Maita enyu Mwari, ndakauya kuzosunudza mapofu kuti vavone. Ndakauya kuzosunungura avo vakasungwa. Mwari ndinokutendai. Mwari ndinouya pamberi penyu Ishe Kristu kuti ndiyo ndizoparidza Ishe Kristu kuuya kwenyu. Mwari ndinokutendai. Mwari ndanzwa mashoko enyu makuru. Mwari tibetserei, tiri vana venyu Baba. Zuva ranhasi Baba ndinodzoka pamberi penyu. Ndinotenda mashoko makuru atanzwa. Dhimoni rengozi risatibata mukati memwoyo wedu. Mwari ndinotenda. Chimirai nesu Baba tichitenda, Baba tichikumbirai chiedza chenyu. Tanzwa Ishe Kristu mashoko makuru. Kubva zvino Baba tinotenda. Tinokumbira kuti tsitsi dzenyu Baba dzirambe dziri matiri. Tanzwa mashoko enyu Baba, mashoko anotidzora kwamuri. Kuti Baba kana tinge takutadzirai, Mweya Mutsvene munotiza patiri. Tanzwa shoko guru, nokuti ivo Jesu Kristu simba rakabuda pavari. Baba vapandukirwa, vamisirwa Ishe Kristu mweya yevasakatendeka pamberi pavo. Baba batsirai vana venyu. Fambai navo Ishe Kristu. Musavasiya vari voga. Baba ndavaparidzira pamusoro pedhimoni nengozi, mweya yevana vavaJudha. Baba ndivo vana vavaJudha Baba. Rudzi kwamakada, rudzi kwamakarangarira, rudzi kwamakasanangura. Mweya Mutsvene maita yenyu. Ndinokutendai Mweya Mutsvene, makatendeka panguva ino. Shimirai nesu Baba. Baba taurai nesu. Musatisiya tiri toga. Tinoziva Baba Ishe Kristu kuti Baba kunyange Jeremaya watanzwa mashoko amaparidza. Shoko guru ratanzwa Baba rekuti vaida kuurawa nevana vevaJudha pamusoro pekuprofita kwake. Baba akamira akati ndiri muzodzwa wakadamwa naMwari. Shungu dzangu ndedzekuti dai manga magona kudzoka pana Mwari. Nekuti ini Baba makatuma kuti ndive ndinoparidza ivhangeri, kuti vana venyu vasauya Baba vaShe Kristu vachiparadzwa newakaipa. Nguva ino ndinotenda Baba, tinoziva kuti Ishe Kristu kana tikateera tikanzwa mashoko enyu, tikarerekera nzeve kwamuri, Mwari munotirangarira. Baba rangarirai vana venyu. Tikanzwa Jesu Kristu Baba mashoko makuru atanzwa, kuti mavaparidzira vhangeri, mavavudza kuti Mweya Mutsvene uri pamusoro penyu, uye makazodzwa kuti muye muzopupura vhangeri kuvarombo, muye muzosunudza mapofu, uye muye muzosunungurawo vakasungwa, nekuzoparidza ivhangeri kune vavo vaShe Kristu vakatapwa, nekupupura vhangeri yekuuya kwenyu Mwanakomana womunhu. Mwari vakava neshungu, vakakutorai Baba, vakakusundirai kunze kweguta, kuti Ishe Kristu muve munowira pamatero kana pamutenutenu pegomo rakakwirira panyika yeNazareta. Asi Ishe Kristu neMweya Mutsvene vakakundwa. Ishe Kristu mukabva pavari, Ishe Kristu mukaenda yenyu kundoparidza vhangeri. Mwari tibatsirei, maita yenyu Mwari. Ishe Kristu ndinokutendai. Ndinonamatira vese vanoda kunzwa Mweya Mutsvene kuti ugare mavari. Varangarirei, mirai navo. Mwari maita basa. Mweya Mutsvene ndinokutendai. Mweya Mutsvene rangarirai vana venyu. Ndoda kunamatira vose vanoda kupa upenyu hwavo kuna Mwari. Muise mavoko enyu pahana dzenyu, mutevere kumashure kwangu. Iti Jesu makanaka, tinokutendai panguva ino. Tanzwa mashoko enyu makuru. Ndanzwa kutaura kwenyu Ishe Kristu. Baba, ndinoziva muri Mwari makatida, mukatuma Mwanakomana wenyu, iye oga
kuti auye kuzotifira pamuchinjikwa. Mwari tinoziva tiri vatadzi. Baba tinoziva takakanganisa. Baba tinoziva tinokanganisa. Mweya Mutsvene maita henyu panguva ino. Tanzwa pamusoro pedhimoni rengozi. Mwari tibatsirei. Bvisai mweya wedhimoni rengozi mukati matiri. Tigamuchire Mweya Mutsvene Baba uyo unoshanda. Uyo unotibatsira Baba kuti timire nekutenda. Mwari ndanzwa shoko raparidzwa nemuranda wenyu Apostle Michael Gabriel Prince. Ndanzwa mashoko eshungu dzenyu. Tinofana kururama mamuri. Baba tibatsirei. Tiri vana venyu vamakada. Tiri rudzi rwamakada. Jehovha samasimba, fambai nesu. Baba tanzwa nhoroondo yenyu. Baba Ishe Kristu yekumudzwa nekusorwa. Baba nekusagona kutendwa. Baba tikanzwa Ishe Kristu mashoko makuru ekuti maivaparidzira Ishe Kristu ushe hwekudenga kuti Baba vave vanogamuchira. Asi havana kurinzwa, vakada kuita shungu, vakaita bope rekuti Baba vakusundirei kunze kweguta, vakukandei pakateremuka Ishe Kristu kuti muparadzwe. Asi nokuti makanga muri Mwari, makamira nekutenda kudzimara Ishe Kristu nguva yakanga yakatarwa yekuti Ishe Kristu muchauya kuzofira vatsvene. Vatsvene venyu vakauya mukavafira. Ishe Kristu mukafira ani nani Ishe Kristu kana asingatendi kwamuri. Kuti tikanzwa shoko renyu Baba tinogona kutendeuka. Mwari maita yenyu. Tinokutendai. Shoko renyu rinotaura Baba. Richitiro kuna zvakazarurwa. Chapter 20 pavhesi ya 11. Kutongwa kwokupedzisira. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga akagarapo. Pamusoro pacho nyika nedenga zvakanga zvatiza pamberi pake, zvikasawanirwa nzvimbo yazvo. Ipapo ndikaona vakafa, vaduku navakuru, vamire pamberi pechigaro cheushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku youpenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari maviri, nerufu neHadhesi zvikabudisawo vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvikakandwa mukati medziva remoto. Ndiwo rufu rwechipiri, ndo dziva remoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku youpenyu akakandwa mukati medziva remoto. Mwari ndibatsirei. Ndanzwa shoko renyu munotaura muna zvakazarurwa chapter 3 pavhesi ya 20 kuti ndimire ndichigogodza pasuo. Ani nani anonzwa izwi rangu akazarura suo, ndichapinda maari ndigorayira naye, iye agorayira neni. Anokunda ndichamupa mubayiro uyu. Sezvo ini ndakakunda ndikagara pachigaro cheushe, naiye waanokunda ndichamupawo mubayiro uyoyo agogara pachigaro cheushe. Ndinokutendai Baba, ndagamuchira ruponeso kubva zvino nekusingaperi. Amen. Nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwomweya Mutsvene nerudo rwaMwari Baba ngazvive nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. I thank you. God bless.